takachengeteka mumaoko enyu Mwari, takachengeteka. Kune vanotishuvira zvakaipa mazuva ose, kune vasingadi kutiona tichifara mazuva ose, kune vasingadi kutiona tichidhiraivha mazuva ose, asi upenyu hwedu hwakachengeteka. Takachengetwa naMweya Mutsvene, takachengetwa nemimusharukwa, takachengeteka Mwari. Hatitye kubuda, hatitye kudzoka, hatichinidzirwe newakaipa. Chikonzero muri kurutivi rwedu. Haiwa Mwari vanoshamisa, tinokutendai, tinokuongai mangwanani ano. Mweya yedu haikanganwi zvamunotiitira. Nezita raJesu weNazareta tinotenda kwazvo kuti nemi takakwana nezvinhu zvose zvatinoda muupenyu hwekushuvira. Chikonzero mweya wenyu uri patiri, unotichengetedza nezita raJesu weNazareta. Takunamatai Mwari wedu munoshamisa. In the mighty name of Jesus, muzita raJesu weNazareta. Hallelujah, hallelujah. Regai tisvike patinonamata second prayer point yandinayo panapa. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 inoti, or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? Therefore glorify God with your body. The same 1 Corinthians, but chapter 3 verse 16 yoti, do you not know that you are God's temple, and that God's Spirit lives in you? If someone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is holy, which is what you are. Guard against self-destruction, each of you. And if anyone among you thinks he is wise in his age, let him become foolish, so that he can become wise. God dwells in me. Hallelujah. Turangona matana chiri chinonzi temple chatiri. Hallelujah. Isu tiri tembere yaMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene anogara matiri. Hallelujah. Zvatatouya kudai, takatakura Mweya Mutsvene waMwari matiri. Patinoenda kumba, tinoenda naye. Patinoenda kumabasa, tinoenda naye. Patinokwira makombi, tinokwira naye. Patinorara, tinenge tiinaye. Hallelujah. Saka ngatimbotenderai Mwari kuti Mwari, taurai kuburikidza nemuromo wangu, fambai kuburikidza netsoka dzangu. Hallelujah, hallelujah. Ndio saka shoko raMwari richiti isusu we are more than conquerors. Nechikonzero chekuti hatisi isusu tinorarama, asi ndiJesu anorarama. Hallelujah. Kana kuti umbona mata Mwari kuti Mwari amekonquer. Nechikonzero chekuti muri mandiri. Kana ndofamba Mwari ndiregedze kukusiyana, ndiende nemi. Hallelujah. Kana ndotaura Mwari mutaura kuburikidza nemuromo wangu, kuti zvandinotaura zviitike. Hallelujah. Chimbokoshesa zvauri zvawakaitwa naMwari. Nekuti shoko raMwari rinobva hauna kutengwa nemutengo wezvinoro. Hallelujah. Kwete neropa remabhuru, asi neropa remwanakomana. Hallelujah. Ngatibonamata chiti mukereke muno tiri vakundi nekupfuurisa. SeMakristu munyika ino tiri vakundi nekupfuurisa. SeMakristu muworld muno tiri vakundi nekupfuurisa. Whatever I am going through is temporary. It is there for God's power to be seen and to be exhibited, to be exposed. Zvandiri kusangana nazvo handizvo zvinofanira kuchitemanya the state of my mind, but zvinofanira kungorakidza simba raMwari kuti rioneke. Hallelujah, hallelujah. Umwe akazoimba akati handisini ndinorarama, asi ndiJesu anorarama.
ngatimbonamatai titi Mwari, zvandandiri kusangana nazvo zvichichikidzira izvi, ndiri kuziva kuti imi muri mandiri. Muri mandiri hakuna chikuru chinodarika izvozvo. Hallelujah. Ndangoti have confidence in God. Have faith in God. Place your trust in God. That your life is well organized. Your life is well taken care of. Iwe wakachengetedzeka muzita raJesu. Hallelujah. Tinamati. Baba tinokutendai nezita raJesu. Tinokuonga Mwari nekuti ugaro hwenyu hahusi kure. Pamunogara hapasi kure nesu. Munogara matiri Mwari vakatiita venyu. Nezita raJesu weNazareta. Hakuna hondo dzepanyika ino dzingatisvikidzira kana kutikunda. Hondo dzinobudzwa nevakaipa, imi Mwari munotikundira. Chikonzero Mweya Mutsvene muri matiri, muri pakati pedu. Patinosangana Mwari, pari kusangana zvigubhu zvemweya. Nezita raJesu weNazareta, kana mweya achinge asvika, haiwa tinotenda kuti zvedu zvinotinakira. Nezita raJesu weNazareta, kana zvakakwana zvikange zvasvika, zvisakakwana zvinotama. Nezita raJesu weNazareta, zvisakakwana Mwari ngazvitame pakati pedu. Kuupenyu hwedu zvisakakwana ngazvitame. Ngazvione chiedza chenyu Mwari chinobva kwamuri. Nezita raJesu weNazareta, muviri wangu itembere yenyu. Ndinonyengetera ndigone kukuchengeta kuti mugone kugara mairi. Nezita raJesu weNazareta, that I may make my body a living sacrifice, worthy of your dwelling place. Nezita raJesu weNazareta, that you may dwell in my body, that we may dwell amongst us. Mugare pakati pedu Mwari, patinofamba kuenda kumabasa. Favor yenyu ngaititevere, nekuti iyemi munoonekwa. Onekwai Mwari muupenyu hwevatendi. Haiwa tinonamata nezita raJesu. Johana akati, let me decrease that you may increase. Kuti iyemi Mwari munyanye kuonekwa. Zvenyu zvoumwari zviwande mumiri yenyu, munguva yedu, mukufamba kwedu nemukutaura kwedu. Zvenyu zvionekwe, zvenyu zviwande, zvenyu zvishayikwe. Zvakatakakurira nezvatakaona nemaziso tiri vacheche kubva kumatraditions enyika ino, tinozvishayisa simba. Tinosimudzira zvenyu zvedenga muupenyu hwedu Mwari, kuti iyemi mugare pakati pedu, tigoneswe nemi. Tinoikunda nyika ino nemutongi wayo, tinomuwisira pasi, tinomushayisa simba. Nezita raJesu weNazareta, tinokutendai Mwari vanoshamisa. Iyemi makatida tiri vakaipa, pasina zvakanaka zvanga zviri patiri. Makatizvuva nerudo rwenyu. Yesu tikakuteverai, tinonamata mangwanani ano, tinokuonga ichinokarara. Iyemi shumba yerudzi rwakaJudha, haiwa omai pakati pedu Mwari. Torai nzvimbo pakati pedu, mutore mukana, mutungamirire murimi. Nezita raJesu weNazareta, mweya wangu unokunamatai mangwanani ano, upenyu hwangu unokunamatai mangwanani ano. Ndimatiitai ugaro hwenyu mandiri Mwari wenyu. Nezita raJesu weNazareta, tinokunamatai Baba vedu, tinokupai mbiri. In the name of Jesus, muzita raJesu weNazareta. Hallelujah, hallelujah. Regai tipfurire mberi tichinamata Mwari vava nekurangaridzana zvedenga. Hallelujah. Mukatarisa nyaya the ark of the covenant yainzi yaimiririra the presence of God. Hallelujah. Ukazotsvaka nyaya yacho yeark, inokurakidza kuti muark umu maimbogarei, yokuonesa kuti maigara 2 matablets anga ine ma10 commandments. Hallelujah.
Ndio zvaigara mukati imomo. Commandments is one of them. Hallelujah. Ona kuti kana aki yakufamba yaisangotakurwa nemunhu wese wese, asi yaitakurwa nemapriest. Hallelujah. Ndiri kuti chii mangwanani ano, ndoda kuti iwewe umbosvika paunonamata uti Mwari, shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzira. Hallelujah. Umboisa shoko raMwari mauri kuti presence yewedenga ikutevere. Muregere kuzara zvisina basa mumwoyo mako nemumuromo mako. Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Mako mumwoyo unombomuzadza nei. Hallelujah. Wadi kumbochema uti Mwari, patinoverenga shoko renyu ndinoshayiwa simba, ndinoita hope kuita confusion. Chimboisaiwe mwoyo wekuverenga, chimboisaiwe mwoyo wekunzwisisa, chimboisaiwe mwoyo wekuresearcha. Ndimbotsvaka shoko renyu, ndimboitawo sezvamakaita kuna Joshua, wamakati let this word not depart from your mouth. Meditate upon it day and night, and then you shall prosper in all your ways. Because you know this shoko knows the presence. Inokubvisa pauri chikuendesa kumwe. Hallelujah. And it's a practical thing. It's not something that you can just talk about. Zvinhu zvinotoitika kuti hauna shoko kana kuti unaro. Wariverenga kana kuti hamuna kuriverenga. Kana usiri kutoriverenga hazvisi kutoitika. It's not happening. Hallelujah. And uri kudzinga presence yaMwari. Priesthood, zvaita kwa nemapriests. Shoko raMwari rinobva rati kuna 1 Peter 2:9. But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people of his own, so that you may proclaim the virtues of the one who called you out of darkness into the marvelous light. Mupristi wekutanga ndiwe. Hallelujah. Anogona kutakura the ark. Hallelujah, of the covenant. You can carry the presence of God around yourself because God has made you a priest. Mwari ndobva vati hazvina kukwana, tokupai vafudzi vanobva pakadzika pemwoyo wangu, vafundisi vatinavo pano. Yekuti you can go to them oti baba mai zvandiremera, handisi kuona pekufamba napapo. Hallelujah. The Ethiopian eunuch akati, ko ndinganzwisise seiko vhesi yandiri kuverenga iyi kana pasina anditsanangurira. Ndokubva Philip atsanangura kureva kuti pane zvimwe zvinoda munhu waMwari kuti mutibatsire. Hallelujah. Pane zvimwe zvaunoda the man of God to help you. Pane zvimwe zvaunoita wega samuKristu. You are a priest, royal priesthood, able to carry around the ark of the covenant. Mauri ngamuzare shoko. Shoko ngaritengwe nemupristi. Mapriest ngaive around you. Haikona kutendera the ark kutakurwa nevanhu vasina basa, vanovhiringidza nekukanganisa the ark of God. Hallelujah. Hallelujah. A royal priesthood. Wadi kumbochema pamberi paMwari woti Mwari, I want to qualify, I want to identify with your word. Baba tinokutendai nezita raJesu mangwanani ano. Jesu kudeka. Jesu. Mangwanani ano, Mwari wetu. Tenderai shoko renyu rikare mumwoyo mangu. Ndirege kukutadzirai. Nezita raJesu weNazareta. Makati kutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari. Handidi kunzwa zvisina basa. Handidi kunzwa zvinotikanganisa. Handidi kufara ndichinzwa zvinotibvisa pamberi penyu. Israel shoko raMwari pamberi pangu rivharirwe muareka yenyu nezita raJesu weNazareta.
shoko renyu Mwari rivharirwe muhaki yenyu, mumwoyo mangu kuzara neshoko, nezita raJesu weNazareta. Mumwoyo mangu kuzara neshoko renyu. Haiwa, shoko renyu Mwari rindiumbe. Your word is able to build me up. Nezita raJesu weNazareta. Shoko renyu Mwari rinogona kuumba upenyu hwangu. Ngariumbe upenyu hwangu, ngariumbe nzira dzangu. Nezita raJesu weNazareta. Semudziyo wevhu Mwari, imi muri muumbi. Panyai muumbe zvamunoda, mudziyo ugone kuchengeta zvamunoda. Vamwe vane anosekereke, tinotenda kuti shoko renyu muende kutsoka dzedu. Shoko renyu rinotungamirira kwatinoenda. Nezita raJesu weNazareta, zanzaiwe shoko renyu kuti muromo wangu ugotaura zvakanaka. Zanzaiwe shoko renyu kuti muromo wangu ugotaurawo zvakanaka. Nezita raJesu weNazareta, tinokunamatai Mwari vanoshamisa. Mangwanani akanaka matitendera sevana venyu, kudzokazve pamberi penyu Mwari, kutigadzirisa nekutigadzirira nzira dzedu dzokufamba nadzo. Nezita raJesu weNazareta, disai shamwari dzakafanira, disai shamwari dzakafanira muupenyu hwedu Mwari. Makataura zvakanaka mukati meshoko renyu, mukati bad company corrupt good habits. Nezita raJesu weNazareta, pane vatinosangana navo vanotikanganisa mafambiro edu, tinovaramba nekuvadzinga muupenyu hwedu. Nezita raJesu weNazareta, in the name of Jesus. Muzita rinoshamisa ramambo Jesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Regai tipfurire mberi nekunamata. Regai nditi be doers of the word. Regai ndiverenge shoko raMwari. For he gazes at himself and then goes out immediately, forgets what sort of person he was. But the one who peers into the perfect law of liberty and fixes his attention there and does not become a forgetful listener, but the one who lives it out, he will be blessed in what he does. Kureva kuti tinogona kuriziva shoko raMwari, tinogona kuritaura shoko raMwari, toregedza kuriita. Amen. Womboita semunhu ari a member to a gym company, asiri kuinda kuno exercise, anongoramba akaonda, anongoramba asina mamuscles, asina ma6 pack amunotsvaka aya, but membership atova nayo kare. Hallelujah. Asi vanoita shoko raMwari, vanoita shoko raMwari, vanosangana nesimba raMwari. Hallelujah. Mwari ngaambotibatsira mangwanani ano timboti we want to be doers of the word. Hallelujah, hallelujah. John the Baptist anoti, let me decrease and let him increase. Kureva kuti zvaMwari ngazviwande mumafambiro angu, mumatauriro angu, mumaitiro angu, pane zvangu. Mwari vaonekwe mandiri, umbonakirwa neshoko raMwari. Hallelujah. Kanikuona matera imwe yokuita wokuti everything I'm going to do, zviri mushoko I'm going to do. Mwari vatitire zvakanaka. Tinokutendai Mwari vanoshamisa, tinonyengeterera simba rekuita zvamunotaura, tinonyengeterera simba rekuswera tichiita zvamunotaura nguva zhinji nenguva dzose. Tiite kuda kwenyu nezita raJesu weNazareta. Kune vamwe vakaita zvinoshambisa musoko, vakasangana nesimba renyu vachirima, vakanouraya mombe dzose, vakatevera vakasiya zvose, vakataura mukati meshoko renyu, vakati uyo anoda kunditevera
Jesu utakura mchiziko wake ufamba neni. Pavaitsvaka the 12 disciples. Vakati ngatitsvake yakanga Yesu. Pataipinda nokubuda mazuva ose. Aiwa akamutsvaka akamuwana mudisciple. Kureva kuti pane vanoisa nguva yavo mubasa renyu. Pane vanoisa upenyu hwavo pakuda kwenyu. Pane vakasiya zvose vakakuteverai. Mukavaitira zvakanaka mukavasimudzira. Nesu sekereke Mwari tinoshuvira kuita zvamunoda. Tinoshuvira Mwari, tinoshuvira. Tinotangira pakushuvira Mwari. Kuti hatigona asi tinoshuvira. Tinoshuvira Mwari kuita zvamunoda. Nguva dzose mazuva ose. Kuti upenyu hwangu nemeso angu aone simba renyu. Aiva kuti maoko angu aya aone kubata kwenyu. Nezita raJesu weNazareta. Kuti upenyu hwangu ugare musimba renyu. In the name of Jesus. Musatsvake vamwe Mwari vekutuma. Tumaiwo ini ndiripo. Nezita raJesu weNazareta. Musatume mukundisiya. Ndirangarirai pamunotuma vamwe. Ndigonesai pamunotuma vamwe. Nezita raJesu weNazareta. Ndigone kusangana nemi. Ndigone kugara nemi. Ndigone kuenda nemi. Muzita rinoshambisa ramambo Jesu. Mweya wangu unokunamatai. Mweya wangu unokupa impiri. Muzita rinoshambisa ramambo Jesu. In the mighty name of Jesus. Muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Regaeni kwenda pa second last prayer point yangu yandinayo. Ndoda kungoti varume, vakadzi, vana, vakomana, vana vasikana. Chiri chinonzi life chinogona kushaya meaning kana usina purpose. Kuna mwakatinga mota dzakanaka, dzakanokwa maengine, dzikapedzisira dzakugara kuna makonzo. A nice car, a good car, vakangoisiya yakadaro. Kuna dzimwe dzimba dzikanga dziriko dzavakati hadzisi kugarika. Hamene zvinoitika tikapinda mumba imomo, vakangodzisiya dzikatsemuka dzikaparara. Why? Because dzakaluza purpose. Kunyangwe peni yako chaiyo kaitika unonyoresa kuklasi, ikaramba kunyora unoirasira uko kuti haina purpose. Umwe neumwe ane purpose yakatumwa nawe naMwari panyika. Ukaluza purpose yako pamberi paMwari wakafa, you are dead and haugoni kubatsirika, haugoni kuona simba raMwari. Mwari ngaambodzosera purpose dzedu panyika. Tiraramire Mwari zvavakatitumira panyika. Tigone kuseva purpose Mwari vatichengete. Pave nechikonzero chekuchengetwa nedenga. Hallelujah. What is your purpose? Who can cry if you are not there? Anochema usipo ndiani. Kuti arasikirwa dai ninga aripo ndiani. Wadi kumboita purpose yako. Because when you do your purpose, there are hundreds of people who can miss you. Kana waita purpose yako panyika kana nyika chaiyo inokudemba kuti dai ninganga aripo. Kana waita purpose yako mumba mako chaimo we mumba unokudemba kuti dai ninganga aripo. In your community they will think about you. What is your purpose? Why can't you pray and cry that God help me for now? No one recognizes me. No one misses me. No one thinks about me because I don't serve any purpose. But I want to serve my purpose. Tinamati. Baba nezita raJesu weNazareta. Makati bai risina mafurutsu. Rinotemwa roiswa moto. Mufig tree wanga usina zvibereko. Makautuka ukaoma. Ina handidi kutukwa nemi. Handidi kuomeswa nemi. Tibatsirei ndiproduce mafurutsu. Pandinofamba nekurarama. Haiwa mafurutsu ngaaonekwe. Nezita raJesu weNazareta. Zvamakarongera nyika ino Mwari ngazviitika kubudikidza nemaeffort zvamakatuma vanhu panyika ino Mwari ngazviitika kubudikidzawo nemaeffort. Nezita raJesu weNazareta, restore my purpose. Dzorerai purpose yangu panyika. Dzorerai purpose yangu muchechi muno. Dzorerai purpose yangu kumba kwangu. Dzorerai purpose yangu kwandakaberekwa. Kurudziro kwangu Mwari zvizivikanwe kuti pana ari kuseva purpose, pana ane basa pakati pedu kuti upenyu
I thank you for restoration. Ndinokutendai nekudzoreredzwa. Ndinokuongai Mwari nekuitwa zvakanaka muzita rinoshambisa ramambo Jesu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Regai ndingoti for just a minute or two. Ndamboti isusu tiri temberi yemweya mutsvene, tiri zvigubhu zvemweya. Mweya ari matiri pakati panapa. Ngatimbodhakwa mumweya tingoti Mwari service ino confuse us. Service ino confuse us. Tiitirei zvakanaka. Ruoko rwenyu Mwari ngaruonekwe. Simba renyu ngaritichengete. Muromo yedu ikupei mbiri neimwe nzira nyowani. Timbokutendai zvakaita vana Miriamu. Mavayambutsa paRed Sea. Vanakidzwa nemi Mwari. Vakakupai mbiri, vakakutenda, vakakukudzai. Patinokumbira Mwari, zviitwe nemweya wenyu tinamate. Tinokutendai Baba vanoshamisa mangwanani ano. Hatina kumwe kwekutizira Mwari. Hatina umwe wokuudza nyaya dzedu. Hatina umwe wokurumbidza. Hatina umwe wokupfugamira. Hatina umwe watinogona kupa zvose. Tinouya pamuri Mwari wedu tikiti hatina pfumo, hatina bakatwa, asi ndiJesu chete mangwanani ano. Chiitai kuda kwenyu pakati pedu. Jesu chete, Jesu chete. Meso edu aone kunaka kwenyu. Meso edu aone simba renyu. Meso edu apupurirwe Mwari. Zvamunoita kuna munoda, zvamakaita zvina kuonekwa nameso, hazvina kunzwikwa nenzeve, zvakachengeterwa vanotenda. Tinokunamatai mangwanani ano, tichikupai mbiri muzita rinoshambisa ramambo Jesu. In the mighty name of Jesus, we bless you and we honor you. We glorify your name. Muzita ra Jesu. Hallelujah, hallelujah. Praise and worship in Jesus' name. Amen. Chimoresane chingomoresa uri pedyo newe uti waita zvakanaka, wauya zvakare kuzuva rekurumbidza, zuva resande, chingofarirana mangwanani ano. Tiratidzeiwo simba renyu, tiratidzeiwo simba renyu, tidanane, tisimbisane, tidanane, tisimbisane.
Inesimba kureruta sinorema minamato Inesimba kureruta Dariroi minamato Inesimba kureruta Dariroi minamato Inesimba kureruta Vanamai minamato Simba kureruta Vanamai minamato Simba kureruta Ururukura Jesu
Fikiri anayo Tony. What's that? I need to see. Hallelujah. Somebody clap hands for Jesus. Hallelujah. Somebody clap hands for Jesus. Hallelujah. Somebody clap hands for Jesus. Yes. Chokutenda ijesu munoshamisa. Chokutenda ijesu munoshamisa. Ini ndokutenda ijesu munoshamisa. Chokutenda ijesu munoshamisa. Ini ndokutenda ijesu munoshamisa. Chokutenda ijesu munoshamisa. Jingona moko muli wese tuli. Shingo omberera Jesu. Chokutenda ijesu munoshamisa. Ini ndokutenda ijesu mandishamisa. Baba munoite. Jesu munoite. Baba munoita kani. Munoita baba. Munoita. Baba munoita. Munora pava norwara baba we. Baba munoite. Unosimuza je. Adetuoni. Sunday school, are you here? Sunday school, can you scream for Jesus? Baba munoite. Jesus munoita kani. Munoita baba. Munoita. We are. On the throne. Munesimba muroboro Jesu. Imo maitasi manenyasha muroboro Jesu. Imo munesimba muroboro Jesu. Yegana matimoni. Yegana vanonye abawe. Oh munesimba muroba. Imo munesimba muroba. Imo munesimba muroba. We are joined. Are you ready? Are you ready? Everybody face that side.
Hallelujah. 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 Ndine vanhu mangwana nanaya. Instrument rikarira. Makumbo edu akasatamba pamwe denga arifarire mainstrument. Ruda kuti arire iwe ufare. Pane chimwe chinhu 1 chananga ndichinamata manheru. Nezuro the previous day ndakarara kuona ichi. Nezuro masikati I spent the most of the day sleeping. In the night I was awake. Pananga ndichinamata. God was saying to me, give time to people to plant and do things for me. Because pamwe pacho ndaive ne-financial model yakasiyana neyandaifunga. Ndaive nezvimwe, but the word of God was saying, give time to people to do things for me. Kureva kuti Mwari vari kuda kuti vanhu hanzi I am pleased when people do things for me. That word was coming time and again. Give time to people to do things for me. Kureva kuti Mwari vari kutarisira vanhu pachechi panapa kuitira Mwari zvinhu. Chimwe chacho chaunogona kuita kumutambira. Usatomboti wambofunga zvemari zvinonetsa izvi. Usati wambofunga zvekuverenga bhaibheri zvinonetsa. Usati wafunga zvekutsanya zvinonetsa. Kune mumwe murume 1 ainzi naMwari is after my own heart, but haana kunzi akagona chimwe chinhu chaakagona kumutambira. Paakaona areka ichiuya akati Mwari verugare madzorera urepo paIsraeri, akatamba. Unoziva chimwe chinhu chatitadzisa kuenda pawazhe dzaMwari inyaya yekungomurumbidza. Munoziva kuti denga vanhu vadzikama zvekukanganwa muzoti unoziva kuti kungotambira Mwari so kungomutambira. Ini ndakamboona makicheni party paYouTube wokomana kunodzanwa vanhu vachifarira japresa, but ngatimufarira ikaiyeyo muridzi webasa. Unoziva pane pamwe pacho pandakaona kuti even kupfugama chaiko kwakunyadzisa. Kungopfugama vanhu vanoti ko adarireiko pane vanhu, munhu mukuru azodarirei pane vanhu kubva apfugama kudaro. Vanhu they are so sensitive about looks. Kuchema chaiko pamberi paMwari kwakunyadzisa. Kuchema kubuda misodzi kudai. Ndakambokwira rimwe gomo neumwe mukoma wainzi Matthias Mutonziva Morgan Mashiri. Taivati mukoma Jinja, tikakwira naoverseer, the late overseer Chivenge. Kusvika unoziva kuti unochema misodzi uchinamata Mwari, kubuditsa misodzi. But izvozvi ukabuda misodzi vanhu vanofunga kuti warambwa nemurume, kana kuti une heart break, kana kuti basa rapera, kana kuti warohwa. Hazvisisina chiremera kuchema zvaakuita sekuti kumba hakuna kumira zvakanaka. Nyambisirwa munhu anogona kuchema azvideredza mwoyo wake wapwanyika pamberi paMwari kusvika nguva yekudzamirwa kuchema nekuda kwaMwari, kwete nekuda kwokuti nyama hamuna mufiriji. Aiwa, kungoti ndadzamirwa naMwari uyu, ndashamiswa nemabasa aya, ndadzikinwa. Wokuchema so, but izvozvi munhu akachema wena dziri kuchema idzi. Murume wake ane 2 weeks asina kuuya. People analyze you, so people can't break down in the presence of the Lord. People can't express them. Ukatamba kuno kuzonzi inenge pfambi. Kuwa munotamba kukicheni pati mune musiri pfambi. Chasiyana si. Munoziva kuti pamwe pacho kufarira Mwari it's a choice. Pane pamwe pandakaona kuti vanhu vanogona kutenga mota ya1982 kana kutenga mota ya2010 vakaridza redhiyo vakafara vakapemberera vakanzwa kuti zvatiitira. Umwe unogona ukabirwa mufaro naMwari unoigirwa mota nyowani ukatadza kana kungoridza mhururu chaiko. Mwenzida kuigirai mota unzisai mugaraji odzindipe makii zvapera. Satan anogona munoziva these things. What the devil is doing is distracting you. Kune the demon of distraction. Paunoya kuchechi kunoku wobva watodistractwa wotobuda urimo munzvimbo but hauna chawaita. Ndoboti patiri kuimba mangwananana ega kubva kupraise kwacho baba chimurambi dzokerai papa manga muchiimba
vanobhekabhekai, umboti Mwari nditenderewo kungokufarirai. Unozoti pamwe pacho unonyatsoonoti pamwe zviri kuitwa nevamwe ina handina. Chokwadi guys, pane zvimwe paunonyatsozoti apa pane need but handina. But denga rinobva, the Bible says when the praises comes from the floor and when they go up, ine ndiri kufunga kuti isusu tiri kunamata panapa. AFM Florida iri kunamata, AFM Jamestown iri kunamata, AFM Kempton Park iri kunamata, Methodist iri kunamata, Zayoja iri kunamata, Anglican iri kunamata, vanopfeka nguo chena vari kunamata. Chii chinoita kuti Mwari vaise attention yavo paRudaport? Chii chinoita kuti Mwari vati apo ndarumbidzwa? Vari kutsvaga mwoyo yevanhu inobatana. Munozoti pamwe pacho kupa it's not a big issue but ukutambirana. Waendesa here pane kumwe kudzikama so kwekuti unonyatsoona kuti ha ndanyanya kudzikama pamberi paMwari. Omana vanhu vanofara wakomana. Ndakamboteera mabrothers angu kubhawa ndichiona varume vachikuchuku, but kana vapamberi paMwari handizivi kuti akanyepera vanhu kuti kuchechi, handisi kuti kungofarira Mwari. So that atmosphere of praise, that atmosphere of worship, and the praise ukasaimba zvakanaka kupraise unoremerwa futi nekuenda kuworship. Paya panonzi let him increase and I decrease. Pamwe pacho chiri kukuvadza vanhu indignity, chimamwe pacho chiri kukuvadza vanhu mazita edu, pamwe pacho chiri kutoti kuvadza makomborero. Ukafunga mota yako, ukafunga status yako, wofunga kuti ndingabva ndatambe zvakadaro. Ini ndinofunga kuti kana tatouya ngatichitoitai zvatafambira. Kana tatouya ngatichitoitai zvatadini zvatafambira. Vanoridza-ridzai, vanotamba tambai. Unoita pane chinhu wani chandinofarira in my life, kumboudza Mwari kuti pese apa Mwari handisi kupagona, asi apa muri kutinapo. Kumboita area yaunoti Mwari zvimwe zvese pagore rino munogona kuti ndakatadza, but inini 52 Sundays 7 AM ndanga ndapa chechi. Kumboita chimwe chinhu chaunonongedzera Mwari kuti koichi matii Mwari. Kungotarisa sokuti Mwari zvimwe zvese ndiri kuzviremera, but koapa kokumbofarira Mwari. Unoziva kuti mufaro wepamberi paMwari unoita kuti zvinhu zviendeke. Kune vamwe vanhu vekuti atouya kuno ane stress akaremerwa. Ngatimbokiriteni atmosphere inotendera mweya mutsvene kufamba, inotendera presence yaMwari kufamba, inotendera grace glory yaMwari kufamba. Handizivi hangu, but manheru ndakanyatsonzwa Mwari vachindiudza kuti allow people to do things for me. Chimwe chacho chatiri kuita ndechekuti vanhu pavanenge vakunyatsojaivha tototarisa nguva toti dzatokwana chibvai pamberi pedu taakuenda panext. Let's allow people to do things for God. Kungotendera Mwari kuita zvinhu. Izvi kune vamwe vanhu kuti munogona kungoita zvinhu zvenyu Mwari anga asingadi kuti muite, aida kuti umwe munhu aite. Unoita from that message ndakaona kuti whatever we need to do pachurch as church board, ngatitange taudza vanhu kana pashaya tozoita. Tirege kutorera vanhu makomborero, tirege kutorera vanhu mukana wekushandira Mwari. Isusu ma-administrators tinogona kubira vanhu nyasha dzekushandira Mwari, tichiti vanhu havana, tichiti vanhu havadi. Rega ndikurangaridze kubva nhasi, kana uda kutambira Mwari ingotamba. Zvevari kutaura, vagara vanongotaura. Ukanyarara wakapusa, ukagara pasi auryi zeni. Iwe ingoitira zvaudaitira Mwari. Praise and worship, are you ready? Mwari ngaakubatsirei, murege kuita mafanizi. But imi wacho tangai kuti taakuda kuzviitira Mwari. Tione utosvika papi. Mwari vari kubatsiri vedu. Hande 1 2 3 tanga kupraise worship. Hande ngatimboshandirai Mwari nemiromo yedu, nemakumbo edu, nemiviri yedu. Titangire ipapo. Let me see your hands in the air for Jesus. Oh, come on. But
imo mune simba muropa ra Jesu. Imo mune simba muropa ra Jesu. Oh, kana matimoni. Oh, kana vanonye avangwe. Kuzava tete vako iwe. Mune simba muropa. Imo mune simba muropa. Jamba jamba tione. Matineja mulibore. Matineja woza. Matineja pinda mkati. Matineja chimuye wait on. Chimuye tuvarire Jehova. Adi tonza makomborero. Tonza makomborero. What are you doing? My UPS, Bidam Kati, my UPS, Bidam Kati, my UPS, Gandhi, Bidam Kati, my UPS, Bidam Kati, my UPS, Apana my UPS, my UPS, Bidam Kati, my UPS, Bidam Kati, my UPS, Bidam Kati, my UPS, Gandhi. Bidam Kati, Zemo Jatio. Vana mama, Bidam Kati, Vana mama, Bidam Kati, Vana mama. Bidam Kati, Ana mama Kati, Bidam Kati, Ana mama, Bidam Kati, Ana mama, Bidam Kati, Ana mama, Bidam Chikoma fori raitio. Segundo boy, wait. Ah, va por tiempo. Somebody scream! Oh, Jesus, Tatuma na baba, Isu tatuma na baba.
Mana baba tatumwa na baba. Isu tatumwa na baba. Chifike Satani. Chifike Satani. Chifike Satani. Chifike Satani. Everybody, Ugo. Atara Jesu ndiye. Chakwenda. Atara Jesu ndiye. Chakwenda. Atara Jesu ndiye. Chakwenda. One more time. Atara Jesu ndiye. Atara Jesu ndiye. Chakwenda. Somebody scream. Somebody scream. Sunday school. Bindam Kati. Sunday school. We are Bindam Kati. Sunday school. Bindam Kati. We Sunday school kanini. Bindam Kati. Sunday school ya chokani. Bindam Kati. Sunday school. Bindam Kati. What's up? Sunday school. Bindam Kati. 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 Sunday school. Sunday school. Bindam Kati. Sunday school. Bindam Kati. Sunday school. Bindam Kati. Sunday school. Bindam Kati. Just make some noise for Jesus. If you're happy and you know, don't you hate? If you're happy and you know, don't you hate? If you're happy and you know, don't you hate? If you're happy and you know, don't you hate? If you're happy and you know, don't you hate? If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, shout Jesus. If you're happy and you know, shout Jesus. It's a Celebrate, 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 whip, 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 whip. Chamba chamba bunega, dati chamba chamba bunega, dati chamba chamba bunega, dati chamba chamba bunega. Celebrate, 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 celebrate. Musita la Jesu, hallelujah. Hallelujah. Yes. Zinorema kana zvichiuya Jesu bako rekuwanda nyangwe zvakanaka pazvinouya Jesu bako rekuwanda matambudziko nyangwe achiuya
uyache simako rekuwanda nemufaro wacho hauna uyache simako rekuwanda ndinoimba uri buwara uri buwara buwara uri buwara uri bako rekuwanda ndinoimba Jesu muri buwara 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 isha Jesu muri buwara muri bako rekuwanda shakanaka mashino uyache simako rekuwanda ndapeshinorema mashino uyache simako rekuwanda adamutse mano uyache simako rekuwanda mufaro wacho hauna uyache simako zvakanaka tinowana mamuri shangwe munokura nepanorwadza Jesu muri buwe godera imwe yedu kuramba tichirumbidza godera imwe yedu kuramba tichitenda mamuri in season and out of season ngatiziva kuti Jesu muri mambo tiri utiziro hwedu panguva yekumanikidza muri utiziro hwedu panguva yekufara Jesu makanaka mangwanani ano wambaine kuti makanaka mangwanani ano wambaine kuti tinowana zvekuwana tinoratisa tinowana zvekutizira Jesu tinokuongai mangwanani ano muridze upenyu hwedu mangwanani ano Jesu zviratidzo zvaka
rubatsiro wedu taroku tatizaya takai iwaibiri Jesu akanaka muzita ra Jesu tinokurumbidza Jesu changamire muponesi ameni she wakambozvinzwa ameni nezvirwadzo zvakote kakwaniswa kupona kwakwaniswa ameni changamire changamire
rarurama. Tauya nemoyo yedu Jehova Jireh. Kuzakuimbira ine kukushumira imwe ya muchero wamari. Tanamata nezita ra Jesu. Tazvininipisa mwe ya muchero wamari. Tazarura moyo yedu tichikuimbirai. Tazarura moyo yedu kwata kukunamatai Jehova Jireh. Ishe wangu takuremekedzai muchene. Tatorera mbiri yose mamuri shanamiri. Nekuti ndimi makafanirwa nayo. Taitorera yose mamuri Jesu. Nekuti ndimi makafanirwa nayo Ishe wangu. Mwazviita chanamire. Iyemi miponesi. Munorapa moyo yedu. Munorapa mawanga yedu. Takuremekedzai zvoshamisa. Takuremekedzai zvoshamisa. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Muri muchene changamire. Mazvita kwayana raMwari. Mazvita muchene waIsraeri. Mazvita changamire. Iyemi makavepo mucharamba muripo. Mazvita Ishe kumusoro. Takuremekedzai Jehova. Kunze kwenye hakuna kumwe kwatichaenda. Tiyamurei ngirozi. Tiyamurei mweya muchene waMwari. Tauya Ishe wangu. Tauya mweya muchene waMwari. Moyo yedu yasarurirwa ine. Chita sekuda kwenyu Ishe wangu. Chitisadza ine simba renyu Ishe wangu. Chitisadza ine anointing yenyu Jehova. Mazita muchene waMwari. Takutendai Jesu. We worship you. Muzita ra Jesu. Munosha misa. Dimime Messiah. Baba munosha misa. Dimime Messiah. Baba munosha misa.
Messiah, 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 Baba Munosha, Nisa, Jimime, Messiah, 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 Baba Munosha, Munosha, Nisa, Jimime, Messiah, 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 Baba Munosha, Nisa, Jimime, Messiah, you Messiah, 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 Baba Munosha, Nisa, you Jimime, Messiah, oh Messiah, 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 Umosha, Yes. Bangwanani ano baba wedu arikudenga, imimari muri mutsene, bangwanani ano chinokurumbitsai, bangwanani ano chinokunai, imimari muri Messiah, bangwanani ano, tauya baba wedu arikudenga, tauya mutsene wenasha, chinotorera mbiri kwa muri bangwanani ano, nekuti muri mwari makatendeka, maita enyu mangwanani ano, maita enyu mutsene, maita enyu changamire, maita enyu Jehova, nekuti muri mwari mangwanani ano baba wedu, mangwanani ano mutsene, mangwanani ano Jehova, imi mugere pachigaro chenyasha, zita renyu mwari ngarisumudzirwe mangwanani ano, zita renyu Jehova ngarisumudzirwe mangwanani ano, makatendeka mangwanani ano, makatendeka Jehova, nekuti muri mwari tinokuongai Jehova, rumbidza mwari mangwanani ano, tenda mwari mangwanani ano, uti mwari maita enyu tinokutendai mangwanani ano, uti mwari maita enyu tinokutendai mwari, tauya kuima kurumbidza, tauya kuima kunamata, Baba wedu ari kudenga, zita renyu mwari ngariburuke, umambo wenyu mwari ngahuburuke, tipeiwo kudya kwedu mwari mangwanani ano, tipeiwo kudya kwedu mangwanani ano, makatiringana mangwanani ano, imi nokuti muri mwari tinokuongai Jesu, tinorumbidza, moyo wangu unokurumbidzai mangwanani ano, mangwanani ano tinokurumbidzai, maita enyu Jehova, nekuti muri mwari. Mangwanani tinorumbidza mwari, masikati tinorumbidza mwari, madekwana isu tinorumbidza mwari, mweya wangu unorumbidza mwari, iwe mweya wangu Baba unorumbidza mwari, iwe mweya wangu Jesu unorumbidza mwari, iwe mweya wangu Baba
maita yanyu Jesu, maita yanyu changamire, maita yanyu mangwanani ano tinokuongai Jehova, mbiri tinoedzorera pamuri nekuti muri Mwari makatendeka. Maita yanyu Mwari, moyo yedu inokudai, moyo yedu inokurumbidzai, moyo yedu inokusimudzirai imi Mwari nekuti makatendeka. Haleluya, haleluya. Zvakanaka kuva pano. Tiombere maoko tichitenda president ndosvika sora nzvimbo yavo. Uye tichakamira kudaro tingorumbidza iye waitiitira nyasha pazuva ranhasi kuti tisangane mukati memba yavo tichiteerera kushoko ravo raunoti tisaregere tsika yokusangana nekuti ndokwatinowana encouragement. Haleluya. Toda kukwazisa zvakare mufundisi namama vafudzi vakaiswa panzvimbo yedu panguva yedu nemuzita raJesu. Haleluya. Tingagara hedu pasi tichienderera mberi nekukwazisa. Toda kukwazisa dare repamusha church board nemadzimai avo nevarume vavo nemuzita raJesu. Amen. Tozokwazisawo madepartmental leaders izwai kugamuchirwa nemuzita raJesu. Amen. Todawo kuzokwazisa vana baba misoro yemba. Haleluya. Tichikwazisawo vana mai nemuzita raJesu. Amen. Mayuthi muriko here? Todawo kugamuchira mayuthi nemuzita raJesu. Amen. Tichigamuchirawo mateenager nemuzita raJesu. Amen. Sunday school muriko here? Toda kugamuchira vana vedu vatakapiwa nashe veSunday school. Sunday school munogona kuenda henyu kumaklasses enyu nemuzita raJesu. Amen. Ndoda kukwazisa media nemarketing team. Haleluya. Hanzi hakuna kusina favor, nhasi vawanirwawo favor nemuzita raJesu. Amen. Tine vaenzi here pakati pedu vatanga kupindawo nesu zuva ranhasi tingoona nekusumudza maoko? If there are any visitors, may you raise your hand so that we can see you. Ndichakukumbirai kuti mutore chimwe chidanho chekuti musumuke. Welcome, May you stand up. Ndichakuti mutore rimwe danho rekumaashazi vabatsirai vauyewo kuno kumberi tizovagashira the roundabout way. welcome, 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 welcome. Tinokugamuchirai pano paRoadboard Prayer Center. Handizivi kuti mese munonzwa Shona here. Do we all understand Shona? Okay, zvaniitira zvakanaka nekuti ndanga ndichazotyoka rurimi ndichida kuedza kutaura chirungu. Ndoda kuti mungotizivisa kuti ndimani, mabvepi uye makaziva sei nezvesangano rino. Kana makokwa mungotiudza kuti makokwa nani. Ini ndiri pamberi penyu ndinoti kwamai Nyabadza, ndinogara kumba kwavanyabadza uye ndichipindira pano. Ndoda kungoti mungozvizivisawo nemutoo iwoyo kuti ndimani, mabvepi uye makanzwa sei nezvesangano rino. Haleluya, haleluya. Ini ndabvawo kuCenturion. Ndinonzi mai Chigwada, ndakokwa naamai nababa Chigwada. Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. Hanzi namabo David ndakafara pandakapinda muimba yaMwari. Kana nenuwo pazuva ranhasi ndinonzwa kufara pandapinda muimba yaMwari. Hanzi mukati memba yaMwari hamuna muenzi. Hallelujah. Aiwa, regai nditore nguva inokuzvizivisa. Ini ndinonzi amai Tafadzwa, ndadaidzwa Sister Sara. Hallelujah. Ndogara kuTsepsong. Haleluya. Ini ndinonzi
Memory ndinogara pa93 8 Avenue, Roadport North. Ndakangoonawo paFacebook ndikati regai ndimboshanyawo pazuva ranhasi. Hallelujah. Hallelujah. Ini ndinonzi Mai Jack Farmer, ndinogarawo muRoadport North. Iyi mhuri yangu ndauyawo nevana vangu ava varipo 4. Mukomana anonzi Hopuel, uyo anonzi Zoya, uyo anonzi Zowi, uyo anonzi Sonia. Saka takuti ini ndakakurira muAFM, asi pari zvino ndinobata ndiri ku4 Ways. Asi nhasi mweya wati ndikaitimboendawo kuAFM. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Indoitawo maisipiwe. Ndainivhaitwawo namaiziya Dhuma 3. Ndosaka ndauyawo pano. Ndauya pano ndichirwara asi ndiri kunzwa kuti ndapora. Handirari usiku. Ndinonzwa pamwoyo ndinozarirwa asi nhasi uno ndasimba zvisingaitika kana ndiri pano. Ndapora nezita raJesu ndinotenda. Amen. Tinokugamuchirai uye musaita sevaenzi bhadhisha matopinda mukati memba ino matovavobwo mapepa amapuhwayo pane maviri rimwe racho tokumbira kuti mungonyora madetails enyu either pachatorwa offering mozoisa muoffering basket kana kuti munongodzosera kune maasha ava vauya nemi kuno kumberi and then kana service ikange yapera tinokumbira kuti muzoenda apo paserapo pakanzi connecting lounge apo mosangana nasekretary vanoda kungoti vangokukwazisai nekukupai shoko rinenge rabva kuna mufundisi. Mazita enyu mukagara henyu pasi. Toda kukwazisa our online followers nemuzita raJesu. Hallelujah. Iko zvinoya nguva yema-items. Tine ma-items maviri. Yokutanga i-testimony kubva kuna Mai Banda. Then wechipiri wacho ndibaba Magunda. Ngouya in that order. Amen. Ini ndangosumukira kungotenda Mwari nezvaunotiitira mukati meupenyu hwedu. Tenda napasta pamwechete namama nemaprayers avo. Toda kutenda takaitirwa zvakanaka. Last week pane mafastings. Pastor vakataura kuti pane vamwe vachangoitirwawo munana vasingafungiri. Aiwa ini ndiri mumwe wacho. Kumba kwedu takatengerwa motikari yekuisa kuchechi. Payakatengwa yakanzi iyi imotikari yenyu yekuisa kuchechi. Aiwa toda kutenda mama namufundisi. Tinotenda. Amen. Iniwo ndaperekedza mama to show how happy I am. Mama, Daddy, as the Banda family, we appreciate you and we are grateful for the declarations. Thank you. Hallelujah, church. Indauya nenyaya yakanaka yatinayo yatiri kuziva tose kuti musi wa7 December pano tichange tina appreciation yevanhu vaMwari. Hallelujah. Ndangoti regai nditaure zvishoma pamusoro paappreciation. Mushoko raMwari tinoona paine kugadzwa kwakaitwa Saul. Tinoona zvakare tine the widow of Zarephath. Vanhu vaviri ava vari mushoko raMwari pane zvavakaita Mwari akavaitira zvakanaka. The widow of Zarephath zvinonzi akanga asina zvakawanda
asi mukuve nezvishoma akatanga apa munhu waMwari, ndomva munhu waMwari adya, ndomva afara. Chikafu chishoma changa chiri mumba hachina kuzopera. Haleluya. Toona zvakare kuti pane pakaenda kunotsvakwa madhongi. So akitsvaka madhongi ashayikwa. Ndokubva muranda ati pane munhu waMwari ari muguta, tadii kumbonokonzauta. Iye ndokuziva kuti zvakanaka tinoona munhu waMwari, but tingaende here tisina chatakabata, tinei? Ndokumva zvanzi nemuranda pane zvandinacho, ndomva vaenda. Ndokumva azobvako amambo. Haleluya. Shoko raMwari riri so practical kuti haringori mumashoko ekutaura nyaya, but rinoitira zvakanaka vanoita zviri mariri. Haleluya. Toona kuti isusu shoko raMwari rinoti kana muchiinda kuimba yaMwari indai makabata something. Kana vanhu vaMwari vachinge vachibata basa raMwari vanodya zvepaalitari. Toona kuti savatendi kazhinji kacho dzimwe nguva tinotadza kurarama mupractical. We don't practice the word of God because vamwe vedu hatigoni kuendesa shuga kana panonzi ma100 chaiwo emission house. Tinokundikana futi kuti tinotora makomborero edu. Amen. Vamwe kana chegumi chaicho hatibhadhari, unonge watadza futi, wozongowana 1 day pagore rekunzi ndozuwo 1 rekuti umbonotenda Mwari kubudikidza nemunhu wavo pabasa ravari kubata gore rese. Haleluya. 1 day. 1 day. Haleluya. Chingoti 1 day. 1 day. Ugoshayawo here chaungaite pa 1 day. Hallelujah. It is right tinofana mboripemberera kuti is the only day that I am given an opportunity. Kune vamwe vanotoita zvinhu vaona vamwe vachiita, nekuti kana tiri tega hatiite sei? Hatigoni. Amen. Kune vamwe vari kutipedzera makomborero nekuti vanoziva kuti mufundisi vadyei every day. Umwe pasalari yake chaipo anotoziva kuti every month pane 5 cents yamufundisi. Isu vamwe chiri kutadza handiti, but takazogadzirirwa 1 day musi wa 7 December. Haleluya. Saka ndiringoti zuva iri ngarive zuva rekuti umwe neumwe wedu Mwari ngaatibatsire. Anowana 20 cents pamwedzi chichengetawo 2 cents every month. Dzaunoti account ndeye appreciation. Anowana 100,000 chitorowo amene kuti 15,000 yaunoisa paside yaunoti every month ndichaichengeta for appreciation. Anowana 1 million zvichingodaro. Amen. But umwe neumwe ngaawane chaanoita sei? Chaanoitira Mwari musi wa 7 December. Umwe neumwe agone kupemberera maringe Mwari nezvaanenge akamuropafadza nazvo kubudikidza nebasa remunhu waMwari. Dai zvaitenderwa church secretary church board taingoti kune mhuri nemhuri vakoda kugadzirira maitem eappreciation mupiwe nguva. Masections vada kugadzirira maitems vachimbofara muchechi. Whoever in their groupings vanoti nesuwo we want to express our happiness and our preparedness for the 7th. Vane ma-ideas yekuti toita sei kuti timbofara. Because iri zuva rekuita sei? Rekufara. Zuva rinoti kana waita chimwe chinhu unopiwa mubayiro rakanaka. Amen. Kana waita something and you get a reward, it's a good day. Vakaitira vanhu vaMwari zvakanaka vakapiwa mubayiro. Amen. Neso mubayiro tiri kuita sei? Tiri kuida. Tiri kuda mubayiro. Munhu waMwari. I can even say, church toda kuwana zvakanaka, toda upenyu hwakanaka, toda kubudirira munhu waMwari namatai. Pane zvatiri kuita behind the scenes
kuti musi wa 7 uve a successful day. Saka ndangosiya shoko iri rekuti 7 December must be registered in your mind. Ungoti Mwari pazuva iri, I am going to do something muzita raJesu. Amen. Yasira nguva ino kuna mai Mugando. Munoshamisa ndimi Mesaya, munoshamisa ndimi Mesaya, munoshamisa ndimi Mesaya, munoshamisa ndimi Mesaya, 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 munoshamisa ndimi Mesaya. Mwari ndimwari vanoshamisa. He is the Messiah. Shoko raMwari rinoti in everything tenda Mwari. Ndaona zvakakodzera kuti ndiwe paaritari ndizotenda Mwari nezvakaitika musi wePapa concert. Mwari vakaratidza kuhope hwavo. Ndinotenda Mwari ndimwari vakatendeka. Vadikani kana uchidhira nemari taipa vanhu vaitenga matickets. Vaitenga vachiuya necash. Pamba pacho unoti unobva uchitotyawo kuti panogona kungouya mumwe munhu. Yes, security tinayo, but Mwari vakaona zvakakodzera vakatiwanira nyasha. And tinotenda ndafugama ndichingoremekedza ukuru hwaMwari paaritari pavo richiti Mwari, thank you so much. Tinoramba tichitenda nezvamuri kuitira even pasangano rino. Tiri kuona ruoko rwaMwari vakatiratidza. Imagine kuti the previous Friday tanga tiri pano tiri all night. Mwari vakaona zvakakodzera kuti tinamatire about miracles. And then the following Friday Mwari vakaona zvakakodzera zvekare tiuye tichivatambira chivarumbidza. Ini ndinotenda kuna Mwari ava. Ndisingakanganwi Pastor Jiriji naMama they were there. Vakati takavhura navo kusvika vapedze vachingori pano. Thank you so much for your support. Kune iwe wese wakashandiswa naMwari panguva iyi. Mwari ndiye vanonyatsoziva ndingadomene mazita enyu, asi Mwari vanonyatsoziva mazita enyu. Mwari vanoziva zvekare mwoyo yenyu. Mwari vachaziva kuti vachakuripira sei. Mwari tinovatenda panguva ino ichingoti he is the Messiah and vakafanirwa kurumbidzwa. We thank him nekuratidza kwavatikatiti nenyasha dzavakatiratidza paconcert muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Pano pari kuitika zvinhu. Muri kungoonawo nematestimony ari kuitika. Panguva ino ndichasira kuna secretary vazotipa zviziviso nekutizivisa kuti tichange tichifamba sei. Amen. Ndapiwa nyasha dzekukisa sasekuru. Amen and amen. Aiwa tinotenda mai Nyabadzane kuti tyaira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ngatingovaomberera ivo Mwari vachikudzwa. Amen. Pane vaimbondibvunza kuti vanotaura here mama. Ndofunga nhasi mazvionera kuti vanotaura. Amen. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi ndichipa ruremekedzo rwangu kuna mufundisi naMama. Regai ndingoti zviziviso zvedu zvakamira zvakadai izvi. Zvekutanga zviri kubva kumadzimai. Hanzi kune prayer and fasting this week neThursday. Regai ndibva ndangozvibatanidza ndingobatanidza chiziviso chedu chefasting semain church nechemadzimai. Munhu wese ari kutsanya musi wechina. Hallelujah. Amen and amen. Munhu wese ari kutsanya musi wechina. Hallelujah. So we join the ladies vavari kufasta musi wechina. Mwari vachikudzwa. Amen. Ma prayer points emadzimai achaiswa paWhatsApp group ravo. Zvedu isusu tichakanda pamain church group. Hallelujah. I believe so. Kana paine chiri kuchinja
vafundisi vachatiudza kuti zvinenge zvakamira sei. Chechipiri chiri kuti kuchange kuine ladies haiti ipo pano pachechi musi wa20 September kureva kuti nemusi weSaturday from 1 p.m. kusvika na4 p.m. dress code yacho hanzi muri kuya nemafloral dress plus nefascinator. Fee yacho i70 chete. Mwari vachikudzwa, amen. Chechitatu chiri kuti kunenge kuine ladies and girls camp from the 3rd to the 5th of October. Iro gore rino iri ichange ichiitirwa kuMahalis Retreat Resort. Camp fee yacho i700 per munhu. Kindly register and pay deposits either by swiping or kuita ma-EFT or kuita ma-ATM deposits ku church account, and please share the proof of payment na Mama Maichimbi. Hallelujah. Regai tipanane zvinoenderana nekereke kuti tizivisane tiri kufamba sei. Ma-teenagers vakomana muri kuziviswa kuti musi wa20 this coming Saturday there will be a teens boys night at the mission house. Hallelujah. Nguva yekutanga and the related stuff hanzi muchaziviswa paWhatsApp group renyu. Hallelujah. Ichi chakabva kuna leader wavo kureva kuti vakomana muri kuenda kumission house musi weSaturday. Amen and amen. Zveconcert zvatoitwa pano. Hallelujah. Vari kutungamirira social welfare Mai Mukomba Choto vari kutiwo vari kufara nekuti our social welfare program is actually progressing very well. However, vari kukumbira vana baba 2 or 3 at the minimum kureva kuti vaviri kana vatatu ndo baseline, hakuna limit kumusoro. Vana baba ngatiuyei tisapote mission, tisapote social welfare program yedu. Muri kudiwa ma-additional volunteers. Zvinoita zvakanaka kuti pavari kufambisa chikafu apa vange vakatsigirwa nana baba. So kunana baba vangade kuvajoina neushumiri uhu muri kuziviswa kuti muite reach out kuna Mai Mukomba Choto. Amen and amen. So group reNorth of Ondekas hanzi muri kukumbirwa neutungamiriri hwenyu kuti musare umo mu prayer room umo soon after service. Hallelujah. Handizvi kuti ndongotaura hangu here chiziso chana baba. Vana baba vari kufanira kusara handiti? Hanzi vana baba ngatisarei tironge men and boys outing yedu iriko musi wa26 na 20 up to 28 September. Inenge ichiitirwa zvakare kuMahalis Retreat and Resort Center ikoko. Camp fee yacho R700. Vana baba vese nevakomana ngatingosarai kwekanguva kashoma tingoona utungamiriri uhu kuti zvinenge zvakamira sei. Hallelujah. Tapiwa chiziviso cheappreciation. Saka regai ndikumbirewo maboards ese kutanga kubva kuchurch board, kumen's fellowship board, kuladies board, mapoka akaita seashering, praise team, both the English and the Shona, Sunday school, catering, vanoita cleaning maintenance, vari security, cell group ese, vari media team, mateens youth. Ngatigadzirirei iri izuva redu rakatikoshera zvakanyanya nai. Amen and amen. Sekereke tiri kuziviswa kuti tine midweek service yedu musi weSaturday na 7 p.m. Kureva kuti patiri kupedza kutsanya tichapinda zvakare mushoko na 7 p.m. rinenge ririko online. Please make sure you join and be ministered to. Regai tingokurudzirana kuti both the Shona service and the English service, they have got my Facebook page avanorana, and ipapo, and we interact as you so wish. Share, like, do whatever you can do. Let's make some noise on my social media platform pedu. Dafara kuti titori na mama vakaona Facebook zvaitika pa Facebook vakati regai bonoona kuti kwakamira sei. Izvozvo zvakangotinakira izvozvo. Hallelujah. Amen. So
regai kereke muri kuziviswa kuti mufundisi vanenge vari pano Tuesday vanoda kuvaona makasununguka kuuya muchivaona between 9 am kusvika na 3 pm. Muri kungoziviswawo zvakare kuti iyi itime yakangosetwa yekuti vanenge vari panapa, but any other time you can see him kana muchida kuita maappointments navo 9 vese namama. They are open, their doors are open, vanotigamuchira any other time. Hallelujah. Tiri kukurudzirwa hama neshamwari kungoinvitawo a friend. I'm so happy. Zvakangonaka kunzwa munhu achiti ndainvitwa nanhengi, zvinotiitira zvakanaka. Invite somebody, zvigotiitira zvakanaka, vanhu vauye kukereke tigorumbidza nekuitirwa zvakanaka tese. Amen. Mavisitors ese ndiri kukumbirawo kuzokuonai apo pakanzi connecting lounge. Vana baba vane nhingiriki yewhite apo, ngatikusangana ipapo briefly, just a minute or two, tingoonana naye. Sekereke tinoramba tichiuchidzwa kuti isusu tinosapota basa raMwari kubudikidza nezvipo nezvegumi. Pachechi pano takaitirwa zvakanaka, zviri nyore chaizvo. Kana uchida kubvisa chegumi chako, you don't struggle. You can go onto your phone, wait in my EFT. You can even paunenge wapfuura nekumall, wait an ATM deposit. Bank account ndo iri papapo. Mashure uko takaitirwa zvakanaka, tine ma-speed points. Kana kuti ma-swiping machine unongoenda unoswipe ikoko. Kana kuti unongouya nayo in person pano woisiya mu-offering basket naye. Kana kupa vanenge vakamira vachigamuchira maenvelope ezvipo zvedu. Regai ndidzosere nguva kune vandipa muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ndisati ndapa nguva kuna mufundisi, pane kachirungu kanowanzotaurwa nevanhu kana vachiti in case pane zvavanenge vasiyaka vanoti all protocol observed. Inini ndichiri mutendi mudiki ndisati ndakunyatsonzwisisa chirungu, ndainzwa sezvainzi all portals covered. Saka regaiwo ndingotiwo all portals covered, ndichisira nguva kuna mufundisi. Ndakanganwa kumhoresa mhuri, ndinoda kukwazisa mhuri nemuzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ndimai guru vekumba kwedu ivava. Unoziva kuti nyasha zvadzinoita so. Rimwe zuva tichiri vadiki takasangana na Professor Nyabadza vaine mudzimai wavo vaine mota yavo bva tavatiza. Kati rinogona kungoita bhinya iri. Tichikura kavaiti munhu wese ane mota waisa kutrasa waifunga kuti rinogona kungoita bhinya. But iva havaziva havo. Hallelujah. Hallelujah. Sister Rumbishke. Ambasho noshaya pekutangira. Hallelujah. Alright, regai ndikwazise mai Nyabadza vanga vachicheya zvakanaka muzita raJesu pamwe chete na Baba Magunda va leader intercession ne praise team yanga ichidai kuimba. Let's just say Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Kukudza kwangu kuchurch board, utungamiriri wese vanoshanda vachionekwa nevanoshanda vasingaonekwi. Mwari verugare ngavakuropafadzei vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Takamira kudaro ndiri kuda zvinhu 2 pachurch, not because we do not have finances, but we want people to work in the kingdom and have freedom to plant in the kingdom. Tiri kuda podcast settings kuti Monday after my midweek services ndimaitire pa podcast. That's what is trending, and that is what is trending. So that podcast, there's one young lady who deposited 3,000. I need 10 there. Then I need an additional small keyboard Yamaha 5,000. Vari kuda kuita zvinhu izvozvo munongondoona kuseri. Kana tatenga tinokuudzai munozviona apa. Podcast yacho, I want to change one of the offices into a media briefing office. Ndo patinoitira ma-consultation edu, ndo patinoitira podcast edu, ndo patinoitira ma-midweek services edu. I'm also trying to come up with a lunch hour
service, lunch hour talk, 10 minutes, between 9 to 10 minutes nenda pedza. But kana tine podcast, zvinobuda zvakanaka. Pamwe pacho haufaniri kufamba uchiratidza urombo hwako kuvanhu. Zvimwe zvoda kungokavhiridzwawo, handiti? Saka ngatigadzirei, ndoda 10,000 podcast, 5,000 keyboard. Kwete kuti hatina mari yacho tinayo, but pamwe pacho tiri kuita zvinhu tichivharira vanhu minana. Amen and amen. Tichivharira vamwe minana. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Ndofunga tikagara pasi zvakanaka. Vati vanhu vane musikanzwa even wakakura wangoramba wainayo. Handina zvandataura. Asi vanhu vane musikanzwa even wakazokura misikanzwa yavo haiperi. Alright, last week ndaiti love, give, forgive. Last week I said 3 words: give, love, give, forgive. I'm hoping kuti pakati pedu pane munhu akaita an active act of love, akaita an intentional drive of loving someone. Pane love yatinoita subconsciously, pane love yatofana kuita actively loving someone. Find the broken-hearted, visit them, say something to them. Forgive someone intentionally. Kwete nekuti haana zvaakatadza, but you have decided to forgive them. Give, just have that desire to give, but not desire to exchange, but the desire to give. Pane musiyano we giving ne exchanging. Amen and amen. Kupa, pamwe pacho you need to give someone without expectation that they will give you back. Mwari ngavatibatsire tigone kupa tisingatarisiri kuti zvigodzoka, but kupa nekuti we are practicing an act of love. Amen and amen. Ndakaona kuti kupa kune mumwe munhu kuti unotoziva kuti ukamuitira chakanaka achatokuitirawo chakanaka, but kune mumwe munhu kuti ukamuitira haana capacity to give you back. Those people, we need to love them. Amen and amen. Even patiri kuenda kuma families edu, let's go and do the same. Patiri kuenda kuma families edu, ndiri kukurudzira mumwe munhu kuti let's go and love the unloved. Let's remember that brother. Let's remember that sister. Let's remember that neighbor asina mumwe munhu ari kumutarisa. Patiri kuinvitana kumadhina, chimboinvitawo munhu wounonyatsoziva kuti anogona kuwana chimwe chinhu. I have someone that I owe and I may never respond, give back. Ainzi Elder Mukarakate. I still remember Ainzi Elder Desmond Mukarakate. He loved us as students when I was at Chinhoyi University. Vaitidaidza kumba votipa chikafu tiri students. He passed on the day I started working, the 2nd of July 2007. He went to be with the Lord. But kuchinaya vaititakura kuenda kumba kubva panonzi pauniversity kuenda kubva kuchurch kusvika kucollege, vaita kana 3 trips vachitakura students. We never paid back to her. It was someone who did an act of love that I still feel, even up to now, and goni kusiya munhu kuchinaya nemota yangu, because someone taught me kuti unogona kuitira mumwe munhu zvakanaka asina chaanozokuitira. We have sisters who need us. We have brothers who need us. But they are brothers who we are giving and yet they don't need us. They are sisters that we are giving, but they don't really need us. But they are sisters who need us. Registrar, one of my registrar, Maima Kunde, if I'm not mistaken, vaiti kwatiri vakomana
tiri vakomana ukawana musikana wako, I'll host you so that hamuzorambani. I'll host you. Pandakawana musikana wangu kuChinoi, ndakaenda ikoko vakatibikira. She was the whole registrar of the university. She hosted us, vakatibikira, vakatitira zvakanaka. Isusu, our generation, vakuru vari pano, tiri kuti kuyouth. Vana vedu vari kuona vasikana vavo, vari kuona vakomana vavo, but did we open our doors just to make food for them, to endorse their choices, to appreciate their decisions? Kana kuti tiri kuenda kuseri toti kwasangana mhepo mbiri tovareva. We really need elders of the church. We need senior members of the church. We need people who are blessed amongst us by age to go back and love the unloved. Tine vana vari pano vane vabereki vari kuZimbabwe. Tine vana vari pano vakafirwa nevabereki asina kwekuenda kupa weekend achishanda mumakitchen. Isu tine mabedrooms akavharwa. We have never reached out to them. We are not doing enough. Can somebody take an initiative to love? Zvinonzwisisika. Ngatingowane umwe munhu watinongoitira zvakanaka. Pamwe pacho, do you know kuti vamwe vana vari pakati pedu anogona kutoshamisika kuti kune zvinhu zvakadaro. Isusu tunaomba. Pamwe pacho you lose nothing. The food yacho muri kubika mosiya iri mufiriji. On a Sunday afternoon, can you do something to someone without expecting? To love, kuda mumwe munhu. Andizivi kuti who am I talking to? But love one another. Let's have an act of loving one another. Let's forgive one another. Let's intentionally forgive. There are people who hate us when they don't know they are making mistakes. There are people who have erred in life unintentionally. Ndaiverenga imwe script yakanyorwa one of the old pastors achiti people can be overexcited. People can overreact. People can misjudge. People can do something out of ignorance. And the world does not need to condemn them. It needs to receive them. How many things did we err out of ignorance? How many things did we get excited and do when we're not supposed to do? How many things did we misjudge and we get error? And also there are things that we have even erred intentionally. Pane pamwe patakatotadza tichiziva, but kamunhu kana atadza atotadza. What's next? Kune vamwe vanhu vane bitterness nemaspouses avo. Kune vamwe vanhu vane bitterness nevana. Kune vamwe vanhu vane bitterness nevabereki. Kune vamwe vanhu vane bitterness nebackground. Kune vamwe vanhu vane bitterness nechurch. Kune vamwe vanhu vane bitterness yokungoti ari kufanira kungoregedza, kungoregerera so. Okay, chapter closed. Let's go kushoko ranhasi. Ngaindifarirewo maimufundisi. Muchengeti wangu, Mwari vatiitire zvakanaka. Pamwe chete nevana vedu Shannon, ngavongwe nakunashe. Yesterday ndaitandara naRomeo. Tina kunashe zvikanzi, Daddy, go and watch TV in your bedroom. It's my turn. Ndikati, no, I'm not going out. Zvikanzi, I put the rules because you have got your own TV in your bedroom. You have got your own phone. You have got your own wife, and your wife has an iPhone. We looked at each other and said, what is this boy saying? Imbotandarai nevana venyu vari kuSunday school, tandarai nemateenagers venyu. Mamwe mastatements avanotaura, so you'll be shocked. If you give them time to talk. I was looking at this boy, his forehead, saying, what will he going to say when he's 10? What will he be thinking when he's 14? And when he's an adult?
Enjoy them when they are still young. The mind is pure. I was shocked. She could tell it as well. Okay, it was a good. So I enjoy God who made me a father. Nasi ndoda kutaura nenyaya yandati Jesus mandate. What is Jesus mandate? Basa ra Jesu ne basa repamuchinjikwa nderei. Ndiverengerewo ma scripture andapai sister Kundai. Mumaise pamudhuri. Tichaverenga mweya washe uri pamusoro pangu nekuti akandizodza kuti ndiparidze evhangeri kuvarombo, akatuma kuti ndiparidze rusununguko kune vakasungwa uye kuti vasingaoni vaone, kuti ndisunungure vakamanikidzwa, kuti ndiparidze gore rakanaka rashe. Iverenge ine chirongo. The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free. Okay, Petsa. To proclaim the year of the Lord's favor. Ito korore ito serai pamadziro zvakare ndi. Okay, let's write this or let's take note of this. First mandate is to remember the poor. Second mandate, it's prisoners. Third mandate is the afflicted, the sick, the blind, the crippled, any form of deformation on the physical body. To set free the oppressed. This one is spiritual. Saka chekutanga pane ma physical infirmities, spiritual infirmities, prisoners, and the poor. Amen and amen. And I pane meanch. Sei muchiti ishe ishe kwandiri asi musingaiti zvandinoreva. Ndichakuratidzai zvakaita munhu anouya kwandiri anonzwa mashoko angu uye achiaita. Akaita semunhu anovaka imba, akachera zvakadzika, akavaka hwaro paruware. Mafashamu akati asvika, mafungu akarova imba iyi, asi haina kugona kuzungunutsa, nokuti yakanga yakavakwa zvakanaka. Asi munhu anonzwa mashoko angu akasaaita, akafanana nemunhu akavaka imba pavhu, asina kuchera hwaro. Mafungu paakangorova imba iyi, yakakoromoka uye kuparara kwayo kwakava kukuru. Okay. Why do you call me Lord, Lord, and not do what I say? As for everyone who comes to me and hears my words and puts them into practice, I will show you what they are like. They are like a man building a house who dug down deep and laid the foundation on rock. When a flood came, the torrent struck that house but could not shake it, because it was well built. But the one who hears my words and does not put them into practice is like a man who built a house on the ground without a foundation. The moment the torrent struck that house, it collapsed and its destruction was complete. This is the one of Jesus' mandate. Kuti vanhu tiite zvaanotaura. He came that we do what he say, not to listen to what he say. Jesus came that we do what he say, not to listen to what he says. Luke 5:32. Handina kuuya kuzodana vakarurama, asi vatadzi kuti vatendeuke. I have not come to call the righteous, but the sinners to repentance. Okay, Abba Jesu vari kuti one of his mandate is sinners. Kureva kuti vatadzi Jesu akavavinga, ndichaitsanangura manje manje. And there's still one more scripture, Kundai, if I'm not mistaken, wapedza. It's done, okay.
Mwari vatitire zvakanaka. Alright, ndiverengerewo zvakare vasati vagara pasi. Ngavandiverengerewo Exodus 17:8-13. Kubuda. Asi muBhayibheri muna kubuda hamuna kupinda. Exodus 17:8-13. VaAmereki vakauya vakarwa nevaIsraeri paRefidimu. Mozisi akati kuna Joshua, sarudza vamwe varume vekwedu ugobuda kundorwa nevaAmereki. Mangwana ndichandomira pamusuo pechikomo ndiine tsvimbo yaMwari mumaoko angu. Saka Joshua akarwa nevaAmereki sokurayirwa kwaakaitwa naMozisi. Uye Mozisi, Aroni naHuri vakakwira pamusoro pechikomo. Mozisi painge akasimudza maoko ake, vaIsraeri vaikunda, asi paingoderedzwa maoko ake, vaAmereki vaikunda. Maoko aMozisi akati aneta, vakatora dombo ndokurisa pasi pake, iye akagara pamusoro paro. Aroni naHuri vakabata maoko ake vakamutsigira, mumwe kune rumwe rutivi, mumwe kune rumwe rutivi, kuitira kuti maoko ake aramba akatsiga kusvikira madekwana. Saka Joshua akakunda hondo yaAmereki nemunondo. The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to Joshua, "Choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands." So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered, and Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning, but whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on the other, so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekites' army with the sword. Hallelujah. May the good Lord bless the reading of the word. Kurukudziya, ndiri kutenda kuti handisi kukurarisai. Okay. What was Jesus' mandate, or what is Jesus' mandate? Basa ripi ra Jesu. Jesu paari kuuya panyika. As Jesus is coming to the earth, Ari kuuya kuchinhu chakapwanyika. he's coming to a broken item. Pamazuva aiti kutadza kwaiurayisa. In those days, sinning was deadly. Kuti kana watadza nemumwe mutadziro, If you sinned with another way of sinning, waitemwa nematombo. you will be stoned. VaIsraeri The Israelites pakati pavo amongst them pakasimuka mamwe marudzi, raised another nation, maFarisi the Pharisees nemascribes and the scribes, anga akabatirira pamutemo. who were holding on to the law. Vakanga vachinamata, They were praying, but manamatiro but the way of ari praying, kuuya Jesu, as Jesus is ari coming, kuuya kuvanhu he's vanonamata, coming to the people who ari pray. kuuya kuvanhu vane He's machechi, coming to the people with ari churches. kupinda kuvanhu He's vanonzwisisa entering to the people zvaMwari, who understand things of God, but vasina Mwari. but they don't have God. Kureva kuti Jesu ane mandate, Meaning God, Jesus has a mandate. uye ane state yaanofamba Also, he nayo. has a state that he moves. Chaasangana nacho What he has met chinofanira kutora shape yemandate. must take the shape of the mandate. Kwaari kuti munyu wenyika, When he's saying the salt of the earth, iye chasangana naye what he has met with him, anochipa shape he yake. gave it his shape. Akavinga vatadzi, He came for the sinners akavinga varombo, and he came for the poor. akavinga vakaremara He pamuviri, came for the crippled. akavinga vakaremara pamweya. He came for those who are crippled in Saka spirituality. So Jesu paari as kufamba, Jesus is moving, ari kufamba nehunhu he's hwake, moving with his, ari kudeclare kubhuku he's yaLuke, declaring in the book of akati Luke, ndauya and he's saying, I'm here ndakuzopa to give nyika
The earth, chandinacho what I have. mweya washe The wakandizodza Spirit of the Lord is kuti upon me. ndiparidzire That I varombo preach to the good poor. news Shoko kuti rakanaka. vakasungwa So that the vagosunungurwa praise to be kuti released. vane zvirwere So that the vapore sick to be healed. ndoya akavinga panyika There is mandate. kureva kuti chese chavaenda nacho kuna jesu Everything that you go with to Jesus, anochipa unhu He hwake gives it his character. Mazvita. jesu Jesus ane nyaya yakarekodwa kwaari is a story that is recorded to him kumasynoptic in gospels the Synoptic Gospels. kuna luke john mark namatthew Luke, John, Mark, and Matthew. ukaverenga gospel of mark If you read on the Gospel of Mark, 2 chapter 2, verse 3 to 11 verse 3 to 11. Matthew 9 2 to 8 9 2 to 8. luke 5 Luke 5 18 to 20 18 to 20. iri kutaura zvemurume akaremara He's talking about a crippled man asingafambi who cannot walk, atakurwa akaiswa who pamubhedha was carried and put on a bed, vakaenda nayo kumba ina and jesu they took him to the house where Jesus was. vanosvika yakazara vanhu When they arrived, the house was votadza full, kupinda and they could not enter. vokwira parufu And they go to the roof, vobvisa rufu and they removed the roof, vomudzikisa and they descended jesu him. anomuporesa And Jesus heals the man. wanotarisa bhuku yaJohn And you check the book of John, pavhesi chapter 8 chapter 8, verse 1 to 11 verse 1 to pane 11. mukadzi aita ufeve There's a lady who was a prostitute anofanira kutemwa who nematombo was supposed to be uye stoned, vaigona kumutema and they nematombo could stone him. vaibvumirwa kumutema They nematombo allowed to stone the mutemo lady. waiti ngaatemwe The law nematombo allowed the lady vati to be stoned. vanoenda naye kuna But they jesu took the lady to vari Jesus. kusvika naye kuna As they arrived him to jesu Jesus, jesu akauya kuzosunungura Jesus came to jesu akauya kuzoraramisa Jesus came to make give akuratidza life. unhu He hwake is now showing kuti his asati character. ambotadza That whoever has not yet sinned ngakange dombo must stone obva him. aregererwa ipapo And she ipapo was saka forgiven hazvinei immediately. nekuti nyaya So it yakamira doesn't sei matter what your kana issue is. taenda nayo kuna If we take jesu it to Jesus, anoshandisa mandeti let's use nekuti the mandate. akauya kuti vanhu vararame That he came so that people live. ukanamatira murume wako If you pray for your kuna husband, mwari to uchiti God, mwari ndauya and you say, nebenzi God, I come here randakabereka vana naro that I am jesu here children with. hamuurai Jesus will not destroy him. anomutendeutsa He will make him haana repent. kuuya kuzouraya Jesus did not come to akauya kill. He kuzoraramisa came to give life. kune vanhu vari kufunga kuti vanoita madhiri There are najesu people who are thinking they can make but deals with jesu Jesus. haaite madhiri But Jesus nevanhu don't make deals with ane people. mandeti He has a yekuraramisa mandate of giving vanhu life. vashuvira vafe Those who are mukaenda navo kuna If jesu you take them to Jesus, you anovararamisa give them life. jesu ane mandate Jesus, just one bus. haapinde munyaya dzevanhu He doesn't enter into people's ane issues. yaakafambira He is here for a yekuti reason. varombo ngavanzwe good So that news the poor kuti must hear the motikari good news. dzinotengeka So that they can buy- they are able to varombo buy cars. ngavanzwe good The news poor must hear the kuti good vana news. vavo So that vachabudirira their kids you are going to varombo achieve. ngavanzwe good The news poor must kuti hear good denga news. rinovada That the heavens love varombo them. ngavanzwe good The news poor must hear the kuti good news. hazvirambe That it zvakadaro not remain the same. wayaburuka kubva Because he has ascended from heaven. mandeti yaainayo Ane basa rainaro. nekuti varombo vamunzwe That the poor must hear him. zvirema The zvifambi crippled must walk. pamuri kuuya kuchechi As you're coming to church, jesu ane mandeti Jesus has a mandate. kana atodanwa akasvika If he's called and is here, anoita kuti zviite he makes it pane possible. akachata pamukana There's someone who ari made a murombo and he was poor. waini ikapera The wine was finished. But nekuda kwekuti kune munhu But akauya because there's someone who negood came news with good ari news, kuti kana pamichato we yevamwe say at people's ichimwiwa wedding, waini when people are drinking ini wine, ndasvikawo negood news when I'm here with good ndipei news, makate give me containers, isaifura put water. waini ngaimwiwe Wine must be drank. dambudziko nderekusiya The jesu problem is about giving Mukatora Jesus. jesu If you take ane Jesus, mandate he has a yaainayo. mandate. jesu ane nyaya Jesus has a yainayo mandate. yekuti zvisina kumira mushe That things that are not well must be in position.
Jesu havapinde mutsika dzevanhu. Jesus does not enter into people's Vane systems. mandate He has a mandate yaakafambira that he came for. kuti mamereji That ngaararame, marriage must vanhu sustain. ngavararame, People must sustain. vatadzi ngavararame. And sinners must live. Anosangana naZakeo He met Zacchaeus, aitozikanwa nekuba, who was known about stealing. murume aibira vamwe, A man who was always stealing murume out from people, aidzvanyirira who vamwe. was oppressing other But people. Zakeo anoita desire, But Zacchaeus has a desire akati ndokwira mumuti that I will climb a tree ndione murume uyu. and see this man. Shoko ramari hariti aida kupona, The word of God doesn't say he wanted to akanzwa be minana, redeemed. He heard about miracles akanzwa simba and he raJesu, heard about the power of God. but anga akapfupika, But he was short. akakwira musika muti He had to climb a tree, achida kuona Jesu. wanting to see Jesus. Paanoisa meso ake kuna As Jesu, he looked at Jesus, Jesu vakabva vadzokera pamandate then Jesus went into his kuti mandate akavinga varombo, that he came for the uye poor akavinga vatadzi. and he came for the Luke sinners. chapter number 5, Luke chapter verse 5, 32. verse Iri 32. kuti ndakavinga vatadzi. He said, I came for Pari the sinners. kusanganikwa naye When Zakeo, he's meeting Jesu Zacchaeus, vane mandate. Jesus has a mandate. Mwari vane chavakarovererwa God is- pamuchinjikwa. there's a reason why he was Ende kana crucified on the cross. vaburuka, And if havana he has chimwe ascended, chavanoita, it's not everything that he will do, vanosadzisa mandate. but he will fulfill the mandate. Ndosaka uchizonzwa shoko raMwari chiti rangana henyu. That you see the word But of God saying zvichakona. plan, but you will Kana not succeed. zvasina kupinda pamandate If it has not ended the Mwari mandate of havapinde God, mumagurupu, God will not Mwari enter into havapinde groups. mumastrits, Enter will not kana get into aburuka streets. ane mandate, If he has ascended, he uye has a mandate. vakasvika pakafiwa If panaini, he get to a funeral anokudza at mwana, he raised the akauya child. kuzopa He upenyu, came to give kana life. aburuka ane mandate, When he has ascended, he has kana a mandate. presence yaMwari If the presence of God yaburuka has ine descended, mandate. it has a mandate. Akaburuka mangwanani ano, When he came down this pakati morning, pedu among us, kune vanopora. there are people who believe. Akaburuka mangwanani When he ano, has descended pakati pedu among us, kune vatadzi there are vanotendeuka. sinners who repent. Havaurai. He will not destroy them. Kune vanhu vari kutora nguva yakareba There are people who are taking a long time, vachishuvira vanhu kurambana, wishing people to divorce, vachishuvira vanhu kufa. wishing people to But die. Jesus is not in that game. But Mwari havasi munyaya He is idzodzo. not in that game. Havasi munyaya idzodzo. Hazvina basa maenda. Unoziva kune vamwe vanhu vatiri kunamatira, There are people that we are praying for, tichienda navo pamberi paMwari, taking them before God, tichichema nekuda kwehunhu hwavo. crying because of their But patiri character. kutaura mazita avo, But as we are speaking their denga names, harisi kubatsirana nesu, the heaven is not riri helping us. kuvatendeutsa It's making them kuti repent. mangwana pamunosangana So that navo, tomorrow when you meet them, kana vainyima musangane navo if they were vakupa, stingy, you kana make them, they vaita are now utsinye givers. musangane navo. If they were Munhu lazy, wese wawaenda naye kuna Jesu, every person that you take before zvisinei God, necontext, regardless of the Jesu contest, Jesus will sustain that person. ndisati ndamukristu akakura, Before I was a Christian, a matured Christian, tichinamata zvakanyanya, when we were praying a lot, takabatana tiri youth tiri 7, when we were united as tikati youth, muvhangeri uyu pachechi hatichamuda. and we said we no longer need this evangelist at our church. Elda vairwadza ivavo kudarika bhutsu diki, That elder was something else. wambogara nemunhu anorwadza, muvhangeri vava vairwadza kudarika bhutsu diki, vokuti ukapfeka waifamba warezo. Tanyengetera takwira gomo, We would pray and we climb the vavanzi mountain. elda vari kutungamira intercession, And they say elder is now isu leading tiri the kuti kudhara intercession. ngaarove pai. And we are saying he must go. Taiti tikati muzita raJesu kuleft, And we started declaring. vachidonhera kuleft. Isu hatina kuziva kuti pataenda patakwira gomo We do know that when tichiramata, we go to the mountain, tatidenga rivave pesimba. we said the mountain, God must give him power. The more we prayed, uye takazoti tabuda tikati murume akaoma uyu. We said this man Ane is mweya powerful. waMwari. He has the Because spirit aita of akadai God. ruoko vanhu voenda kuleft, akadai ruoko vanhu voenda kuright. Isu tiri kuti ngaarove pasi. Hatira kuziva kuti kutsanya kwataita We do know that the way we kwaita kuti fasted denga rimupfeke. provoked the heaven to The fulfill following him Sunday, on the Sunday. zvikanzi brother Alfred, And they say, Ndikati, Brother "Baba, Alfred, ngandolida intercession nemi." I want to lead the intercession with Ndikatungamira you. ndofarira And I section started yenye yendimi. Mondibatsira mubata imwe maiki totaura nendimi.
vanhu vakazondibvunza zvikati wakuwirirana nemunhu They asked me, are you now in good books with the elder? ndikati aiwa komana zvemweya zviri papo You say, yes, chigubhu things of the chiri papo spirit. kune mumwe munhu wekuti the more you want to fight them the more you want to raise them ukamunamatira mwari havamukande pasi ukamunamatira mwari vanomukanda mudenga ukanda havaregi but direction yemagatiro amwari inofambirana nemandeti Along with his mandate. munhu wauri kunamatira That person you're praying for, mwari vanonzwa munamato God hears prayers. asi vanoita zvinoenderana nemandeti But he does what goes along with his mandate. yavo nemandeti yavo You touch him according to his mandate, not according to your mind. asi ukanamata mwari havanyarari. If you pray, God will not remain silent. tamubata achita uphungu Remember, you said they got him, you were sinning, and the heaven. vakati tine hama yedu yakaremara They said we have a relative who's crippled, and the heaven responded. richishandisa mandate But he yavo was using his vese mandate. vamaenda naye pamberi pamwari Everyone had to check before Lord. God will hear him nemandate yavo according to his mandate. mukanamatira marriage If you pray for marriage uchiti munhu uyu ngavarambane and say they must mwari divorce, vanonzwa mazita avo God will hear their vobva names, vaita zvinoitwa namwari and he do what God does Marriage. in that marriage. waimbozviziva here kuti munhu wauri kuchema naye Do you know that that person that you're crying uchitaura about, zita rake pamberi pamwari speaking his name before mwari God, vari kukunzwa God is hearing asi you, havasi kuita sekufunga kwako but he's not doing Vari according to your kuita mind. saMwari, He's doing as nekuti God ndiMwari. because he is God. imboudza kuti mwari vane basa rekuita pakati pedu That's what God has a mandate to do imboudza kuti among God us. has a mandate to do kudaira havaregi He will respond, but madairiro but he has a way of responding. hazvina basa kuti zvakamira sei It doesn't matter how the situation kana is. denga rangoburuka If the heaven descended, problem kutoti haapo mwari wacho the problem is there's kana no. tatongomudaidza When we call him, anongova mwari he will be God. kutongomudaidza akasvika Just calling him and he arrives. atoita samwari He's now acting as God. ndozana achimbofunga kuti mwari vanoshanda semoto I was thinking God behaves like fire. ukangoisa chinhu chinotsva If you put something, it will burn. moto hauremekedzi kuti maisa chii The fire doesn't respect what you have put. It will just burn it. dombo rinotsva Even if it's a stone, it will burn. rikaramba richitsva richakreka If it remains in the fire, it will crack. ndozvakafanana namwari It's the same with God. ukangoenda kuna mwari chete If you go before God, zvisinei nekuti waenda nenyaya ivi regardless of the nyasha situation, dzinotongotanga kunamira the grace can start hazvinei speaking. kuti nyaya yako yakaita It sei doesn't matter how kana your issues wangosvika are. patsoka dzake When you have arrived Ane at his mandate. feet, he has a mandate. unoziva kuti pamwe pacho hausi kuda kunyanya kunamata Do stereti you know that you don't need to pray a lot at times? unoona kuti uya mweya weutse uya mweya uya mweya weutse pamwe pacho uchinyatsoziva kuti ndine upombwe unyoro huri And times knowing that I'm an pamwe pacho adult, uchinyatsoziva kuti ndaba when you know that pamwe I've pacho stolen, uchinyatsoziva kuti pane pandakanganisa when you really know that I've made a hautize mistake, uchienda kusango you don't run away unotiza going to the uchienda forest. kunyasha You run going to David grace. anozonyora achiti But David then writes saying, musandisiye mumaoko evanhu don't leave me in the kana hands of ndine people. yandatadza If I have sinned, zvindirovai murimi mwari nekuti such shamu business, yenyu because your whip yakasiyana neyevanhu is different from people's. chii chiri kukuremera What is burdening you? pane mandate ina mwari This mandate that God yavari has, kuda kuita that he wants to do. unoziva taiverenga pataiverenga kuna acts chapter 12 When reading it, Acts chapter 12, ichiti peter saying Peter, paakapinda mujeri when he entered into the prison, vari kumba those who were at home vainamatira peter were praying for Peter kuti abude mujeri so that he can go out of they jail. prayed earnestly Vakanamata nemwoyo wese kusvika mutumwa avhura jeri up until the angel opened the munamato jail. wako iwewe Your prayer unozadzisa kuti vakasungwa can fulfill that those who are vanosungwa in prison can be released.
kuna Exodus kwandaverengesa Exodus, where we read, zvinonzi vaAmareki they say the Amalekites vakarwa nevaIsraeri. fought with the Israelites. Moses kwakuti ndakuenda pagomo Then Moses said, I'm going to the mountain naHuri naAroni, with Hu and Aaron. asi havana purpose Huri naAroni yekukwira pagomo. But Hu and Aaron didn't have any purpose. Vaikwira nemukusharukwa They were going with the elder vari maamabhieri. as armor bearers. But maoko aMoses But the hands of Moses akaneta. were tired. Vakomana vakati ngatishandise dombo Then the guy said, let's use the stone tisimudze maoko so that aMoses. we raise the hands of Moses. Ndoda kubudisa imwe revelation. I want to kupa chimwe chizariro. Ukaramba vakasimudza maoko kuna Jesu. If you continue raising your hands before Even God, zvichirema even if it's burdening you, tinokunda. we conquer. Tikadzikisa maoko If we put our hands down, Satana anoita zvaanoda. Satan will do what he wants. By all means, Nenzira dzese, be enduring in the Lord. shingirira muna Do Mwari. not quit. Kana Usaneta. zvichinetsa, If it's sapota problematic, maoko. Bible rati as long as Moses' hands were up, Moses paanga akasimudza maoko ake, hondo yaihwinwawo. they will win. Kune vamwe vanhu vanoti vakati namate Mwari. There are other people, if they pray for a certain vanobva time, vaneta. they will become tired. And the devil knows And Satan anoziva kuti munhu haagoni kuramba ari steadfast. that a person cannot remain steadfast. Ane nguva yaachadeta. He has a time that he will get tired. Ndonguva yaanouya. That's the time you will come. Ndine munhu ada kutaura naye mangwanani. Am I speaking to someone this morning? Chimboramba wakasimudza maoko. That continue Even raising your hands before zvichirwadza God. kusimudza maoko. Even if it's painful raising your Chimboramba hands, vakasimudza maoko. continue raising Even your hands. zvichirema ramba vakasimudza Even if it's burdening you, maoko. continue raising your hands. Ngatisimudzei mai maoko. Let's raise our hands. Kutenda kwedu ngakurege kuneta. Our faith must not tire. Do you know kuti kune chinhu chinonzi distraction? Unoziva kune chinhu chinonzi kuparadza. Distraction, obstruction, distraction, to take away attention. Zvinhu zvinovhiringidza. Zvinhu zvinogona kudisturb. Vanhu vakawanda vakafoira chikoro havana kufoira nekuti vaisagona. A lot of people who failed did not fail because they are not able. They were distracted. Vakavhiringidzwa. Right at the time when they were about to write exams, Panguva yavange the vangoda kunyora devil exams, took advantage and distracted them. Satan akatora mukana iwowo kwakuvavhiringidza. Machurches mazhinji, Many churches, mafamilies mazhinji, many families, mafamilies mazhinji many families, vari kutadza kufaita chinhu chinonzi distraction. they cannot fight something called distraction. Vokanganwa mandate And they are forgetting the mandate kuti akauya kuzopa upenyu that he came to give life, and give life in abundance. noupenyu hwakawanda. The more we love God, Sekuda kwatinoita the Mwari, more we get blessed. ndo patinokomborerwa naMwari. Pataverenga kuna Luke chapter number 6, When you read from the book of Luke, chapter 6, 46 to 49. 46 to 49, Iri kuti kana makundida, it's saying, when you love do me, what I say. itai sezvandinotaura, Raramai shoko rangu. live according to my word. Pari kuzoti munhu anonzwa shoko rangu He said, that's who he hears my Oriita. word and does it. akafanana nemunhu anovaka imba. It's like a person who builds a Aisa house foundation and puts a foundation kuti kana mhepo so ikauya that when the torrent comes, imba yangu haipwanyi. the house will not be destroyed. Kune vanhu vekuti vanoda Mwari There are people who love vanonzwa God. Mwari They hear God kana vachienda kubasa. when they are going to work. Kana mari ikaita shoma When money is not enough, vanobva varegedza. they will stop. Do you know kuti chinhu chakutiremera as individuals is righteousness? You know, that's something that is Kuita burdening us shoko is raMwari. righteousness. Doing the word of God. Vana baba nana mai vevakomana nevasikana kudenga kunoendwa. People will go to heaven. Can I repeat this? Tichafa Who will die, and will go to heaven yoenda kudenga or to hell. or kugehena. Kune focus yakanyanya yekuti I make money at all costs. There's a lot of focus I on making maintain money. friendship at all costs. Ndoita I shamwari maintain my nenzira dzi- dignity at all costs. ndochengetedza unhu I hwangu at all maintain my costs. status at all costs. Ndochengetedza chimiro changu at all Zvisinei costs. nekuti Mwari vanzwa here kana Regardless if havana. God heard it or not. Ngatiitei zvinoda Mwari. Let's do what May God the wants. love of God not exceed the love of the Lord. Rudo rwaMwari ngarusadarike rudo rwevanhu. Unoziva kuti the more we pray, the more we become better. Tikanyanya kunamata Pane tinoita zvinhu vanhu chinhu vari nani. chirikurwadza panyika. There's something that's painful on Kutokanganwa kuti earth. vanhu vanofa.
forgetting that people can die. kutokanganwa kuti pfuma unozi kuti munhu ari focused pamwana. There's someone who's focused on the child. I was praying with this lady. Ndainamata nemukadzi uyu. Achinditi mwana wangu apinda musatanism. And he said, my child has entered into Satanism. Ndikati why? Zvikanzi gore rino rese. And they said, this whole year, Atina kumutendera kuuya kuchechi. we do not allow the child to come to church. Ndikati aiendepi? And I asked, where was the child going? Zvikanzi aiita ma-extra lesson. It's because he was going for extra lessons. Ndikati chii chaakuitika? Zvikanzi And I said, what is happening now? And they say he's now mad. Ndikati ndokutsvagirai mufundisi. And I said, I will look for a pastor for you Ariko ikoko kuchitungwiza. who is near you in Chitungwiza Akunamatire. to pray for you. Zvikanzi pane munhu atitsvaga Pastor Chiriji. He said, there's someone who said, look for Pastor Ndikati Jiriji. sei aisaenda kwaienda vamwe? And I asked why he was not going where others were going. Aiverenga. It's because he was studying. There is this thing that we have these days. Tine zvinhu zvatiri kuita Yekuti mazuva ano. chikoro chiri pamberi paMwari. That school is important more than God. Basa riri pamberi paMwari. Our work is more important than God. Birthday riri pamberi Our paMwari. birthday is important more than God. Ndatadza kuenda kuchechi, musoro wangu hauna kupera. I did not go to Mwana church wangu because haasi they kuenda didn't. kuchechi ari matric. My child did not go to church because Anonohwa of ari ikoko nemadhimoni. You Why better blame is abva there. panzvimbo? God is Bible not now rinoti, in seek position. ye first, But and tsvagai Mwari everything kutanga. else Nezvimwe that you zvinhu need zvose shall be added unto you. zvichawedzerwa kwamuri. Anonopasa matric iyoyo. You pass that matric. Akatiroverwa nemwe mamhepo ari And you will mufirst be year. attacked Kuda by Mwari evil ngakusimudzwe. When Rudo your God will rwaMwari raise, ngaruwe pamberi the love of God pezvimwe must zvinhu come zvese. first before everything else. Izvozvo vanhu vanotunidza. Mwana wangu ari matric. Mwana And wangu now ari people kunyora they A-level. say, my child is matric or A-level. Anokuenda akasariwana basa racho. He will go, but he will not be Anodzungaira employed. murodhum. Shoko He will raMwari wander in the kuti road. put me first. He say, he said, He has a Sanga. mandate. Ane basa rainaro. Ndaitaura nemwe hama. I was talking to someone. Akati ndakuenda kuZimbabwe baba. He's saying, I'm going back to Zimbabwe. Ndikati bhazi rako nderenguwai? And say, what time is your bus Bhazi departing? rangu ndera5. And he says, it's for 5 o'clock. Nosungana 5 ndoda kusvika mumo. It departs at 5. Kati kuchechi maregerei kuuya. And say, why didn't you come to Kana church? handichimbobata bata. He said, I was Ndipedze kurongedza. so that I'll finish packing. Bhazi ro rakanofira pangundu 4 days mainhiya muripo. Muri pasi pebhazi. Muripo munodzimara muchiti ndiri kutsvaga pekugeza kusvika tsvina yajaira mapwa idzi. Munopagara. You will stay there. 30 minutes of prayer can save you a disaster. 30 1 minutes of hour prayer in the gonna presence of the Lord can transform you. 1 hour hour of muruoko rwaMwari nogona faithfulness kukushandura. can transform your life. 1 hour yekutendeka nogona kushandura upenyu hwako. Ngatiite unhu hwevaIsraeri. Let's have Uri the kuti character of the pagomo rino Israelites. hatibve. He said, I Kana will not depart from musikaendi this nesu. mountain. If you are not going with Patakagara us, hatibve. where we are sitting, we will not go. Ngatikoshesei Mwari. Let's value God. Chese chaunokoshesa chinoshanda muupenyu hwako. Everything that you value Chese works in your life. chausingakoshesi hachishandi Everything that you don't value will not work in your life. Ndaitaura neama. I was talking to someone. Ndikati watizei mugovernment kuZimbabwe. He said, why did you run away from the Zimbabwean government? Ndodya mari kuZimbabwe. These are the people who Ndikati are watching. matizei kuZimbabwe. And I said, why are you running away from Zimbabwe? Chikanzi my former wife. He said, mukadzi wangu anembo Mukadzi wana. wangu wandakaramba. Mukadzi wangu andakaramba. Chirungu hachibudi zvakanaka chinoti former wife. Taura kuti mukadzi wangu wandakaramba. Mukadzi wangu andakaramba. Aunzwa kudepartment randinoshandira. Was brought to the department that I was working in. Ndikati why? Chashata chi? What is the problem? Handine vana vatatu naye. Ndikati Because I have taura children nyaya with yako watizirei He basa. said, why did you run away from work? Zvikanzi munhu akamuroora ari kumuchengeta mufundisi. Apa atouya ari senior wangu. Apa atsvukira. Pamwe pacho chawacho. Ndikati makamurambirei. I said, why did you divorce him? Akashata. Because he was Ndikati ugly. azonaka zvikanzi mai vanaka iva vakadi She's face now in the corridor. beautiful. Chaitika chii? What has Haana happened? kumupfekedza. Haana kumukoshesa. He was not Haana valuing kumupa him. rudo He was rwaakaripisa. not giving him love. Paakazobatwa nemumwe. When he was Kanaka hurting. chacho chauri kusema ichocho usina kuchikoshesa. But he had Mwari despised him. vakachipfekedza. When Mwari God fills it, vakachiputira. when Mwari God covers vakachipa it, nyasha. when God Chinoita gives it grace, zvakanaka. it will become a good thing. Murume mukuru akasiya basa.
hakunawo kwandikawana basa ndikati makura mabasa haachadi maover 55 ari kutiza amai apa gogo vanenge unoza kuchifamba kwemunhu akadiwa nekufamba kwemunhu ari kuabhuswa munhu akadiwa anonyatsorova stepi baba zvokunonyatsoroti mai vakanaka amai amai makanaka amai dzimwe nguva dzamuri kutambisa nemimwe mikana yamuri kutambisa iri kukona jesu the opportunities. murume mukuru autiza basa ndikati kumira transfer zvikanzi ndiye ari kumusoro. He says the one who is on the top. ndakazovabatsira ndikati taurai nemwana wenyu. I helped him and said, talk to your child. Releasaiwo daddy. So that the mother will release the father. The people that you are abusing, there's another day that they will need them to sign your papers when the heavens open. There's a day that they want to take you far when the heavens open. Let me tell you, friend, the recipe of crossing the is praying to God. The recipe of if he is worshiping you as a mandate, his mandate is to fix what is bad. He has a mandate. And also the youth one. The other day we have mabayo. After you meet someone, you say was ugly. I lost an opportunity. You say ndakarasikirwa nemukana. Marry them. Prayer. Jesus had demanded. Sometimes it seems as if it's late. There are people who worship God. He can pray before God. He's striving for God. But the surroundings does not see the results. He's being filled with the Hannah spirit. You know You know the spirit that is in Hannah, or the spirit that is in Manoah's wife. If you are giving birth to something that is anointed of God, it doesn't just come. The rejected stone became the head or the pillar of the numbu dzese dzaPenina. All pregnancies of Penina were not recorded. It's only one for Hannah. Up until today, we are talking about Samuel. The other people, when you are working for God, people don't see the results. Results. When Hannah had a child now, Penina did not say anything again. Penina was not heard again. My thoughts, it was not written. Is Penina went to the temple giving her sacrifice when Samuel was the prophet, and he's now before because the priest. Because Eli and his children were removed by God, and Samuel was in the church of Elkanah, Hannah and Penina. Meaning another year, the child of the barren woman became the pastor now became the of pastor her mother's mocker. Wemunaishora mai vake. Kana Penina asina kufa chete. If Penina did not die, when Samuel was a prophet, he went and sacrificed before Samuel. God will make you those who are laughing at you, the heaven must remember you. That who are saying what will come up from here, they will come and live before it. Who are saying what will come up from here, they must come and live before it. Who are saying it will not work, they must come and do work for them. Those who say it will not work, they must come and kneel before you.
Loving God. The love of God is power. Rudo rwa Mwari Anyone who isimba. loves the Lord is powerful. Anana Mwari Anyone ane who simba. trusts in the Lord is powerful. Anana novimba muna Shoko Mwari ravanhu ane varati, simba. kuda Mwari ndiro simba But redu. the love of God is our power. Unoziva here kuti kana wakuda Mwari, Do you know when you are not loving God, unenge uine simba risingaonekwi nemaziso. we have the power that is invisible. Peter aive ne16 men Peter had 16 men necheni mumaoko and chain in his hands necheni mumakumbo and also in the legs. ne4 gates. And 4 gates. Kuti gate number 1, Here's number 1. gate number 2, Number 2. gate number 3, Number 3. gate number 4. Number 4. He was a prisoner indeed. Aiva But musunga. nguva yekusunungurwa kana yakwana, But when the time to cheni deliver was there, dzakabva, the chain was broken magedhi akavhurika, and the gates were open 16 vakasara vakarara. and the 16 were Kana asleep. vakuda Mwari, When you are not loving hakuna God, dambudziko risingadarikike. there's no problem Kana that is- zita rake when his name is rodarwa now pautsvene called hwake Mwari, in his faithfulness, panodarikika, it's possible. panodarikika, It's possible. panodarikika. It's Kana possible. takuda Mwari, When we are not loving 16 God, armed men, 4 Numbers gates, 16, 4 chains in the hands, And chains chains. in the feet, No but he makumbo. managed. asakabudirira. Kune mumwe munhu anoti, do you know kuti the love of Christ? Nozoti rudo rwaJesu. Kune munhu wandiri kutaura naye. Pane mumwe munhu pokuti unoti handina You say, I don't chandinacho. have anything. Kune vamwe vanhu vanoti mukoma wangu You're saying my brother ndi-MP, is an MP. mukoma wangu My brother, he is rich. akapfuma. But kune vamwe vakaita sesu, But there are others like us. hakuna plan B, We don't have anyone. hakuna plan A. There's no plan B or plan Iyo A. yemavhi. The only plan is Kana the is. yaramba taakutoenda kudenga. If it Because doesn't work, we manyika are going kwacho to heaven. hatigoni kuparara. Because we cannot survive on Vamiririri earth. vedu vashoma. Our mediators But are few. patasvika apo, But where we have ipapo arrived, pamuri kutiona tiri, where we are seeing denga others, rakatendeka kutibvisa the heavens kwataira was faithful to take us from ratisvitsa where we apa, are tiri and take us kutenda here. kuti richatibvisa We are believing that you take us from rotiisa here apo, and take us to rotibvisa another level ipapo, and take us from there rotiendesa apo. and put us in Unovimba another nei? level. What do you Ndinovimba trust in? nezita I trust rajesu in the name of Jesus, akafa who akamuka died ane and raised. mandate yevarombo, We have the mandate ane for the mandate poor. We yevatadzi, have the mandate ane for the mandate sinners. And it's yevakatadza. the mandate for the sinners. Kune vanhu kutaura, ndafarira mai vati vanozarirwa. I enjoyed the Mai mandate Mwari saying, verugare vakuitirai zvakanaka. God has Ndisati done good to ndadzika paaritari. Before I go Svondo down from the ratapera altar. taitaura minana. Last week we were Tichiti talking about tine dzimwe miracles. nyaya Think we have other dzatisina issues zera nadzo, that we don't have dzatinodaridzwa issues. nesimba raMwari. That's the Tine world dzimwe spoke nyaya that we take us. We have dzatisingagoni other issues that we dzekuti cannot solve. tikasvika. That's when Tinoti we arrive. Mozisi Mwari wako We aripi? say, Moses, where is your God? Unoziva here kuti paRed Sea Do you know that at Red Sea papasingadi vanomhanya, doesn't need swift people? paida vanodaidza zita rake. Needed people who could call the name of God. Pane pamwe pasingadi vanomhanya. There are other positions where you Nekuti don't need pekumhanyira people who run fast because you don't have anywhere to go. panongoda vanodaidza zita rake. It Nekuti needs for people who call the name of God. rekumhanya Because the power to run harichashandi. doesn't Pakuda work. supernatural power Now needs the that supernatural comes by power. calling his name. Rinouya nekudana zita raJesu. Unoziva here kuti unogona kutenga mombe, You know that you can buy a cow, but hauna simba rekuti ibereke. but you don't have the power for it to give birth. Unogona kuzvara mwana, You can give birth but to a hauna child, simba rekuti aroorwe kana but you don't kubudirira. have the power for that child Panoda to zita prosper. raJehovha. It only needs the Iye name of agere Jesus. pachigaro. We sitting on Anoti the pane throne. vakaremerwa here pakati We say, penyu. are there people who are burdened Ngavauye among you? kwandiri. Must Let come your to me. desires be known unto Kuti me. zvishuvo zvenyu Cast your zvizikanwe burdens naMwari. unto me. Kantirai mitoro Come to yenyu me, I'll kwamuri. give you a lighter yoke. Uyai kwandiri ndokupai joko rakareruka. Jesu vane mandate. Jesu vane basa. Kungoti upenyu hwako huimprove. So that your life can improve. Jesu vane basa God has pakati a penyu. mandate Kuti upenyu hwemunhu so that huite your zvakanaka. life must be well. Rega ndikuudze chokwadi. Let me tell you the It's truth. not over
Havisati zvapera. kana uchine simba rekunamata. If you still have the power to It's pray, not over. it's not yet kana over. uchine simba rekunamata. If you still have the power to pray, hazvisati zvapera. it's not yet kana over. ndichikugona kuti nezita If you are raJesu still being able to kana say in the name of muromo Jesus, wangu uchiri kushanda. if my mouth is still working, I was helping a deaf person handichibatsira munhu asinganzwi achiti how do I pray achibvunza kuti ndonamata sei. achinyora pasi He was writing because down anoona. because he can see. Ndakamuti write your prayers. I told him to write his prayers, Ngonyora pasi so. writing I them love down. you Jesus. Ndokuda I iJesu. trust in you Jesus. Ndovimba nemi I, Jesu. do you know kuti panzi do my work? Kuti itai basa rangu. Hande Acts yese. The whole of Acts, Jesu achibva panyika. when Jesus was coming from the In earth, fact Jesus stayed in Acts. Mwari vakararama muna Acts. Muna Acts mune nhoroondo. In Acts there's a history. Jesu achioneka When Jesus was, ari pagoma achienda. when he was on the Paari mountain kubuda ascending, muna Acts when he's departing from Acts, achikwira kuenda kudenga. ascending to heaven, Panotanga kuitwa mabasa makuru. now great works are being done. Meaning every time when Jesus' name is called, great works will be done. Every time when Jesus' name is called, there is great work. Let's call upon his name. Ngatidanei kwaari. Ndine sermon yandakamboitisa panapa. The sermon that I once preached here, Yandakati kana usikugona kunamata. I say, if you cannot pray, Just say Jesus, Jesus, Jesus. Dana zita la Jesus. Jesu kasingaperi. Even 100 times. Even 100 times. Unoziva kuti murume anonzi Bartimaeus Do you know the man called Bartimaeus haana kunamata nendimi did not pray in tongues kana nemahyphen or with vari hyphens? muri mutanda wepasikoro kana ndosvika pawazvesenyo mazvidhina zvinotinhira zveyero zvoita blue zveblue zvoita green. Akangoita a simple prayer. He just made a simple prayer. Mwanakomana waDhavhidhi, Son of David, ndinzwireiwo ngoni. have mercy on me. Mwanakomana Son of waDhavhidhi, David, ndinzwireiwo ngoni. have mercy on me. Haana aidaidzira one word was calling rakaita one kuti word. Jesu vaite stand still. That made Jesus to stand Wakati still. auye kuno. They said, call him to come. Ndingakuitirei. What can I Haana do kuti for you? handina chekudya. He said, I did not Haana have kuti food. ndinogara He pagedhi. said, I just say I Maziso stay angu at the Mwari. gate. He said, my eyes, God. Kuno mumwe munhu pamwe pacho patinoremerwa, At some point praying when we are burdened, is difficult. kunamata kwakaoma, Worshiping is difficult. kurumbidza Iwawe kwakaoma. nedzimwe nziyo dzaunoimba so. You have other songs that you Kana can ukaona sing. upenyu hwakuoma If so. you see life getting hard, Kuna zita Sera Jesu kana nekudenga hakuna rimwe rakadaro iro zita romponesi. ipapo pasomu iyi On this ndataura song, kuti ndiye muponesi. that's saying he's the Ndataura savior. kuti hakuna rimwe He zita. said there's no other Ndataura name. kuti hakuna rimwe They zita. said there's no Kureva other kuti name. zvivanda zvakandibata. Which means Ndazviudza everything that's kuti holding me. hakuna I've told rimwe them that zita. there's no other Situation This yakanditsikirira. situation that is on me. Ndaitaurira kuti I've told you that there is no hakuna other rimwe name. zita. Chirwere ndachitaurira kuti anoponesa. I've told him that he will heal. Unoshamisa. Ndimi Mesaya munoshamisa. Pane pamwe pauri kuti zviri pano zvakareba chimboratidzai kushamisa. Show your wonders. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Situation iri kumba. The situation is at home. Kuti kuna Must Mwari. hear that there is God of miracles. Muromo wako ngaupupure. Your mouth must Kuti testify anoita minana. that he does miracles. Anesika He yekubudikira. has a system of Panenge imaging pakaoma. when it's hard. Sebukira. There's a Rinobuda book here pakaoma. that images Kana on denga action. radiridzira. When the heaven is- Paruware panomera mbeu. Yes. Ukaona moyo wako wanyanya kurwadziwa. You say your heart is in Vanhu pain. vakurwadzisa. People have put Uti you in pain. torai moyo.
wangu mwenye kumupa ndishambidze ndichengetedze chando chamatuso regera vanhu kuisa moyo wako heartbreak kana moyo waremerwa iti torai moyo wangu jesu bvisai kumaproblem torai moyo wangu jesu utisei pane zvikurema nekuti munouchenesa because you keep it. pamwe pacho uzombondita rirei jesu ndinyaradze ndotsvaga moyo wangu ndita rirei jesu Before you go to the status to kiss people, say, can you comfort me? It has not ended on status. It has been taken to the honor of the heart. Who created a person? You must hear that your heart is burdened. Jesus, my heart is burdened. vaunoda vakusiya vaunongonyora uchiti my pillars of strength my only people hakuna hama kupinda mambo jesu hakuna hakuchina hakuna umbe kupinda mambo jesu hakuna hakuchina jesu ndiye shamari yetu kutunami hakuna umbe kupinda mambo jesu hakuna hakuchina vanhu vanomira pano kuzoti ndichapindira pano kusvika ndafa People will say, 2 weeks later he is not there. After 2 weeks, they are kana not there. waremerwa But when you are David burdened, anoti nditorei muende Jesus neni said, kudombo take me to the stone. dombo rakakwirira The stone that is higher than pane I. pamwe pauri kuti There are mandate some yajesu places when you say, imi Pastor vakavinga varombo You jesu came for the vandikanganwa here Are you forgetting me? vakavinga vasina vana You came for the barren. vandikanganwa Are you here forgetting me? vakavinga vane You zvirwere came for the worst afflicted. Are you forgetting me? vakavinga vanorwara You came for the sick. Are you forgetting me? mwari ngaarangarire vana vako God must remember your children. ngaarangarire basa rako God must remember your work. ngaarangarire moyo wako God must remember your heart. ngaarangarire paunorara God must remember where you sleep. ngaarangarire mapemiti ako God must remember your permits. ngaarangarire God must ane remember. mateti mwari uyu He has a pamusoro mandate peupenyu hwako upon your life. kana vakazara namwari If you are filled with God, people want to know where. kana vanhu mwari vakaita mushoma If God is not, people will go. do you know kuti it's very few people who love us Nozoti vanhu vashoma vanotida. people want what we have Vanhu vanoda zvatinazvo. vanhu vanonyanya kuda zvatinazvo People want what we have kudarika isusu more than us. munhu wese waunopa lift Everyone that you are giving a lift, musi waunosunga usinawo mota the day that you will not have a car, haendi newe kukombi you will not go with you to the taxis. anoenda pathe next person ane mota You go to the next person that has a car. munhu wese wauri kuita raundi naye Everyone that you are having around you, achikubvunza kuti yakwana here asikana and they're telling you, yangu is it enough for yatokwana us? And they're zvaita saying, here asikana I'm telling you, is it musi done? waunenge usisiri muraundi The other day that you will not be in that round, never say good morning they will never greet you. chikonzero chekusangana The reason yakadarika of meeting passed.
ngativimbe namwari kudarika vanhu Let's trust in God more ngatiite than vanhu people. vatinotaura navo Let's have people that asi talk tivimbe to, namwari but we trust in God. ngatiite vanhu vatinovadzana Let's navo have people that asi we tivimbe fellowship with, namwari but we trust in God. unoziva here kuti kune mumwe munhu anokukwazisa kana mwedzi wakupera You know that there's someone who can greet you when it's month end. 24 25 tichataura When they know that it's month end, they will what talk. you want, what that person wants once the transaction is over. Munhu kana achida mari kanapo zvatopera. Dzimwe dzacho ihama dzedu. Some of them are Havasi relatives. vanhu vekure. It's not people from far. Hama dzedu chaidzo dzepadhuze. It's our relatives, those who are close to us. Kuna munhu wekuti makamupa shuga kana last You know, there's a person, you gave them sugar Uchapa last week. kuti sugar end of month. You will give them sugar again end Anenge of achiti month. thank you. You will be saying thank you. Ukazorega third month sugar yangu makangarwa here muna When you don't give them, they'll remind you of their sugar. ukati sugar handichaiwani. If you say, I can no longer afford it, they'll say it's okay. That bond here bore and it's closed. Gore randakaita mufundisi. The year that I became a pastor, ndakabuda mumaround I exited the rounds. and I asked a brother, Ndikakumbira mukoma, a brother, a fellow Christian, ndikumbira mumwe munhu, kuti shamwari but my friend, ndipowo 15,000 can you borrow me 15,000? ndiri kuda kubatanidza zvinhu zvangu. I just want to fix my things. Because I'm not seeing you mumarounds And he's saying, andishakoni mumarounds. because kuconstruction tinosangana kumabriefing. Because in construction we met at briefings and meetings. Ndikati ndamufundisi. I said, I'm now a pastor. Zikanzi chechi ipi? And he said, which church? And he said, AFM. Ndichifarira muchinjikwa uka. And I was enjoying this cross. Wakandirera zvikanzi baba And he said, Father, ndinogona kukupa 5,000 I can give you 5,000. woita 5 months uchidzosa. Then I'll give you 5 months to return it. Because mabudira anoita offering kuchechi 15,000 I'll not give you because the way Ma-5 offering is rand given, inosvika 5 iri rand. 15. When will you reach to 15,000? ende bvandauyawo pano And I then came to church. mazuva here. ivava mutwasekwa namai mukomba choto Those days, Mr. Mtwasekwa and ndo Mr. vari Mubachot, tu vaibvisa cheko. those were the only Very two few people who were people giving vanga time. varipo 5 or 6 There were vazhinji few, vari even on pano our vanga shop. vasati vapa mari yedu yaita 11,000 Our money would ndofunga soon kuti be zveshuwa 11,000. munhu wekao ari kutaura chokwadi Now saying this person is wakamboudzwa telling the chokwadi truth. here chekuti unonyatsogara pasi woti this is true Have you ever been told the truth that you agree that this is mwari very wako true? anokwana mubhodhoro remvura so Your God will fit in a bottle of water. wodzoka kumba wotarisa mwana And you go back home and you look at your mai children. vaine nhumbu And the mom is pregnant. wotarisa kuti but zveshuwa munhu uyu And you say it's true, this Ataura person chokwadi. was telling the truth. ndobva ndaenda pagaraji And I went to a garage ndobva ndanodira fuel ye100 rand and I bought fuel for 100 rand. kadhi revanhu randaisimboisa naro tengi The card that I used to have, ndavadzosera I had returned it. ndakaenda kuglasfit vandanonamata I went to Glassfield and I prayed. ndakarara papulpit I was sleeping on the pulpit. ndaretedza basa muna manje And I said, I left my job, God. ndichibuda panze papaine mukomana When I went out, there was a Where guy, youth? a youth, aidriva golf git golf who was driving a GIT Golf. baba ndaona ini ndaidriva optra I was chef driving. optra abuda zvanzi baba ndikati mukoma He said, "Father, ndandozotwafundiswa nonetseka I know that pastors struggle. mari yechingwa mungondiringa If you don't have money just to call me, I'll unozoti give you. wakamborwadziwa zvokuti unotanga kufamba makumba asina simba Have you ever paid that you just to humiliated walk? nekamukomana When we were being humiliated by a small kapiwa guy, mota yekubasa we had a company car. ndakasvika kumba When I arrived home, mai vanga vaenda kubasa ndikapaka mota mukapaka mota ndikavata I parked the car and I ati nai slept. mwari And I said, God, ndokutanga here uku is this how we start? ndichipedza vandatodeclare fasting yangu ndega And I declared my own fasting. And I ndanorara went to pai church. I laid on the pulpit. ipapo vakauya makanika aigadzira mota paglasfit pasaida And there was a mechanic who came. ndanzi baba tobika sadza apa pese And pamunenge said, muri pachechi apa sadza renyu riripo munongoya muchechi He said, whenever you're maita hungry, hindu at least this is a plus I said, thank you. kuti kuno umwe munhu ari kuti sadza riripo There's someone umwe who's ari saying kuti there's kana food. maremerwa He said, when you're burdened. ndandisina kunyanya kutambudzika zvokudaro I was not struggling that much. munhu akazoti second week taita youth 2nd week we had a youth. ellen arimwe where is ellen
Akunasi. All right, I think Ellen knows this story. Tulani anga asata kuyuthba. Anga achiku Sunday school. Guruseka, that's reality. He started doing the drums for me at 17. Anga ari ku Sunday school. Anga ari ku teenagers, I mean. Anga ari teenage. But pamberi pamamfundisi namaizenda. Masutu yesu amfundisi. He said, all pastor's suits, I'll take them to the dry clean. And he asked if this house is it for the church. What am I trying to say? As you're working for God, God doesn't remove humiliation. Jesus does not remove people's minds. He doesn't remove other words. What he does, if he moves with you and you're loving him, and you're worshiping and you're trusting him, there's a day that he will raise you. He will not raise you. He will look up. We have God who doesn't throw you up there. Things of God, because there's no order. The person that is saying today seems as a fool. Tomorrow will be changed. Why? Because it's God. He has a system of raising you and put you here and throw you up there. Because first year, I checked how many pastors are in the Tumero family. See, other families are 4 pastors. Then you take yours and say that. But where are we going here? You know that there's someone who can be taken from Lodiba. Wake up from a poor country and be taken from Lodiba. And you wake up, you are now in the king's palace. Do you understand the mandate? Upon your life, upon your survival, that's your disease, there's someone who died for it. Your poverty, there's someone who died for it. There's someone who died for it. There are other people who are staying in shakes. There are other people in one room. But behind me, this house behind me. Mark my words. Whether ndiri pano kana antipo. Vanyabata nyorai mazita evana vari kuSunday school nenhumbu dziri kutakurwa kune zviri kumuka uko kuseri uko kune zviri kugadzirwa uko kuseri uko kune vanhu vari kusimudzwa naMwari denga harirambe rakanyarara haubvisire chegumi mahara haubvisire ofari mahara haurare vakagara mahara haubvisirwe nezuva mahara Mwari verugare vane yavari kugadzirisa pamazuva ako nepamazuva evana vako nepamazuva evazukuru and the vako days of your grandchildren, there are issues that are being fixed. There are other people who are here. The other day they will come behind the road. It doesn't matter which issue you take before you. Jesus is waiting for them. I gave you 2 examples of the harlot and the crippled. What do you do if we take it to Jesus? We're praying with another evangelist. He told us when we came from the mountain. He said, I'm that the years that I asked for are now not enough. do 6 weeks over and above my He said, I will not survive for more than 6 weeks. Achingodarika 2 days vansikwa akanditi rimwe zuva ndaenda kuna kwavari muvangeri kati ndaida kuenda kuKingdom Bank vakadzidza vakambokurira kuzimbabwe Kingdom Bank pane mazuva iya yaibwinya so ichipa mabank tellers masutu eblack nemashete white vandalingwa neimwe hama Another one came to me. zvikanzi enda kuinterview kuKingdom Bank He said, go for vandanokumbira interview. yeblack They asked for a zivokuda black bamba suit. vananzi nemvura cha They're splashed with water. ndakatora tauro kuda kuedza kugadzira sutu I kudai take a towel trying to wipe.
ndasvika muinterview zvinyanzi When I've read a where are you coming from? Uri kubva kupi? Kuwadzana extension. Ndisekuwadzana But extension. did you know kuti une interview? Wati uziva kuti kwakuine interview. Zviyanzi, did you prepare? Wazvagadzirira here? Zviyanzi, I don't think so. I will call you. Ndakagara mufoya kusvika ndaona mainterviewers akubuda kuenda kumba. Kwautongoona kuti hapasina changu kwakuenda kumba. Ndasvika kuna Elder ndikati ndaona mota inichapatidzira. Rekeni dzangu ndinadzo, muti wangu ndinawo. Andishaisa basa ndoda unodhila naye. Wakambotsamwa zvekuda kuita physical. Nakuenda unodhila nemunhu yene chimuti. Because paigara baba ivavo ndaitopasi. Naingoda kuti vachinopaka mota yavo ndoti baba mandichapatidzira. Zvikana Elder vachindibata ruoko And he said to me, zvikati mwanangu, say my child, that was not your opportunity. Watongosiri mukana wako. God is making you more to drive a better that is better, a car that is better than Wakagadzira yakuchapatidzira. mukana kuti uwane life rinani. Papa tati kukumbira sutu. Umwe munhu wokupromisa kuti uchadriva mota yakadarika iyo. Pane munhu anoprofita muupenyu hwako notovada ava. Someone who can prophesy Vanodatirwa of your nini life. nekupromisa? And say, why are they? Rine rimwe gore randakazotengerwa fortuna nechechi. The other year when I waited. Ndikati Elder vakafa hauka. But I thought about vakaprofita it. kuti And they ndichadarika mota. That I will do more than this. Yandi kudrive. Gore randakazotenga yangu. Ndopandakanyatsoona kuti vaprofita vaMwari prophets of God, when they speak, vanofanana naElijah. they are like Anoti Elijah. enda unotarisa mvura. We say, go and look Kusina for water. mvura. When there's no water, Anoprofita haaprofiti zviripo. the prophet does not prophesy Anoprofita what to zvichazove. say. He prophesies what to Anoprofita be. haaprofiti chaunacho. The one who prophesies does Anoprofita prophet what to zvichazova. have. He prophesies what it will be. Vakanova nashe mudare but ndakatoona kuti akandichapatidzira ndisina need yekumurova. Dai ndakaita bank teller pamwe dai ndisina kuzombosvika kuno. Tarisa munhu ari padhuze newe. Umubvunze kuti do you know God loves you? He is a mandate to do good. He is a mandate to heal you. He is a mandate to do good to you. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Mwari ane mandate yainayo. Maoko edu akaremerwa. Our hands Ngatimasimudze. Let's raise them. Paunoremerwa. When you are Simudza maoko kuna raise your hands to Kana Jesus. aramba. When you Iti Aroni na uri You muripi. say, Aaron and Hur, where Mauya are you? kugomo nechikonzero. You are here for a reason. Simudzai maoko angu. Raise my hands. Vamagunda vati know your purpose. Atiziva chinangwa chako. I want you to fulfill the mandate of God. Kuti usadzise basa Ndoda kuti rako. mandate yaMwari izadziswe. We need the moment of God to be fulfilled. Kune vamwe vanhu varwara kwemazuva. There are other people who have been Kune sick for a vamwe long vanhu time. varemerwa kwemazuva. There are people who are burdened for long. I don't know, but I just want you to pray. Uti God, now I know your mandate. You came for the poor. You came for the sick. You came for the sinners. You came for those that have infirmities. Both spiritual infirmities like Zacchaeus and physical infirmities like blindness, crippledness, diseases. Kuna munhu arikufana kumbopa moyo wake kuna She kuti I know you went to the cross and I want to feel the power of the cross for my children, for me, for my infirmities, spiritual and physical, for the areas. Pamwe pacho patinotaura healing, you need to be healed in your behavior. You need to be healed in your physical nature. You need to be healed in your thoughts. You need to be healed spiritually. Healing is not only physically. Spiritual healing, spiritual recovery. Don't forget I said love, give and forgive. Pandiri kuti forgive, you can even forgive yourself for doing the unthinkable before the Lord. Mweya waMwari ngaufambe masikatani. Urangarire situation yako. Mweya waMwari ngaufambe. Urangarire situation yako. Iti Mwari ndinokudai. Ndosaka ndauya pano. Mwari ndinokudai.
iti Mwari ndaziva munoporesa vanhu, munorangarira mabasa evanhu, uye hazvinei nemamiriro enyaya. Kana ndauya kwane nayo kwamuri, imi Mwari mune mandate, mune basa rekuita panyaya yangu, zvisinei nemamiriro ayo, chimbonamata pamberi paMwari. Kune vashoma vandoda kunyengeterera, bati vazhinji chimbonamata pamberi paMwari, kuti Mwari munoziva nyaya dzangu. You know your life better. Chimbodana Mwari paupenyu hwako. Ndizadzei Uya zvino Pinda moyo wangu wea kuti This is
baba yedu ari kudenga maskachano yamutseto maskachano Jesu tizaze maskachano tizaze baba yedu ari kudenga uyangura kutsene maskachano mutsene oye unarume yangure na ini Jesu tizaze maskachano yamutsene Auyamaru arkudenga kuchimuru mutsene tinokunda imaru hasamu waranianu agaranianu mutsene magaranianu tizaze imaru kutsere kudenga Dona ini maru kutumagatendeka Tekaze iwari tideri feneko Ini mari munokoma zakanaka Agaranianu mama wehu maskachanu tizaze Yes, Lord, maskachano yamutsene tinokutenda iwaro masimba ose tinotenda kwamuri maskachano iyemi Mwari tizaze iwe maskachano yes Lord kune munhu anenge abva kumba achiti pandiri kuenda kuchechi ndoda kunonamatirwa. Pane vamwe kuti anotobva kumba uchiziva kuti when I go to church I want to be prayed for. Ingouya tikunyengeterere patinonamatira vanhu pamwe pacho we don't even know what you want but God knows or you know what you want. Pane mumwe munhu anoti ndikangobata mupendero wenguo yake kuna anobva kumba achiti kana muservice nhasi ndoda kungonamatirwa. Ingouya tingokunyengeterera nekuti kana wauya kuna Mwari he knows what is better than what we want. Lord, we need to handle. Kana uda unyengetererwa ma-elders aripo iwe ndorungozva choda kuti tinamatire Gatimu kudzei Mwari sune Bye.
Hallelujah. Musi weThursday ndini ndiri kuisa chiziviso kumadzimai nekuchurch board nekumadepartments ose. Chiziviso cheThursday, prayer point yeThursday ndini ndichaiisa kumadzimai kwacho nekumain church. Church yese vane vana vari kuSunday school vanyorerei pasi kana kuvaratidza foni. Tiri kunamatira vana amai. We are praying for every mother ari pakati pedu. Kuma leaders, church board, men's fellowship leadership, ladies leadership, unofana ngotori ne 5. Vamasinire mune 5 vana mai vamuri kunamatira pamusoro pamai masinire. Andika muri kuti mai masinire 0. Mochiti 1 andiro maverengerwa anoita alphabet 0 1 2 3 4 5. 0 is a number. Kunyepa here. Kana ine 10,000 ndikakuisira 0 kumberi zvinodi. Azvinaki here. Zvanaka. Eh? Kana ine 1 million ndikakuisira 0 kumberi azvinaki here. Azvinaki here. Even muna 10 rand ndikamuisira 0 kumberi azvinaki here. Mari yaunotambira pamwedzi tikangonoisa 0 kumberi upenyu hwatochinja haumboreki. Muri kunzwa anotambira 10 anenge akutambira chi, anotambira 100 anenge akutambira chi. Manzwa saka tiri kuti inini ndinenge ndina mai mufundisi ndozoita madzimai ese ndozopika vamwe 5. Atidi vanhu vanochita munzvimbo dzemweya, atidi macowards, head of departments kusanganisira Rumbi head of department unenge uchitonamatira mamwe madzimai 5. Manzwa ndozotaura unenge uchinamatira madzimai mangani 5. Kuchurch board isusu tikanyepa takuvadza church. Saka kuchurch board tese toda kutomaona 5 acho. Vamagunda motongondiudza kuti mai magunda munoti 0, mai magunda mochindisira vamwe 5. Tolana Nyamunga, mai Mukomachoto, mai Mugando, Vanyabata, ndomada mazita acho. Neku-ladies board I need the same. Neku-men's fellowship leadership I need the same. I just want to make sure even ukanyepa but watombofunga nezvavo because wanyora zita ravo pasi. Mazana even ukanyepa but the fact yekuti watomboyora pasi kuti maigarai maichakuti totoyora pasi mai mufundisi ndipewo mazita emadzimai atisingazivi. Kana uri mudzimai uchifunga kuti handikuzivi, namba dzangu dziripo paFacebook nepamakalenda, ingondiudza kuti ni pastor ndofunga mudzivi. Because I want to try on Thursday to go to prayer for at least 2 hours. Ndichimenchena madzimai ese uyu one by one. Tunamatira vana mai vanosuffer civic cancer, breast cancer, abuse, machi. So we are covering every mother ari panapa. Every mother. We are praying for mothers. Pandiri kulida prayer ya 7. Pandiri kulida 7 p.m. service. I'm also talking about women. So tune in, let's value them. Munanonzi mai akakosha. Munanonzi mudzimai akakosha. Munanonzi mai akadi akakosha. Munanonzi mudzimai akadi akakosha. We want to pray for them. Vangati vari kuti mufundisi, let's do that. Kana uri married, itopa murume wako prayer points. Baba emwana mungazokanganwa ndinamatirewo izvi. Manzwa maimutibura muwanyorera ndoda mari vapei vanamatire izvozvo zvacho zvamuri kuda vapei. Even vakati uropeka but wazvinzwa. Maimufundisi angu maprayer points ndanohamira mondipo. But the word of God needs to be practical. We need to practice it. We need to practice it. Let's pray for them. Vana baba kuchanyatsoona bhedheni yandinayo kuti unonga uchinamatira mudzimai wemunhu uchiti ngaarege kurwara, ngaarege kufa, ngaarege. Munoziva kuti pakafa munhu one, a lot of things change. A lot of things change, my dynamics change. Imagine yekuti mai mufundisi vanofuma vasipo. Everything changes. Even the pastor you think you know, he will also change. Because what you see in me, some of that is me, some of that is her. Imagine indikafuma ndisipo kuti what will happen to her.
everything changes. So we really need to pray for mothers, specifically on Thursday. Ngavareke kufa, ngavareke kuita zvirwere, ngavareke kuremara, ngavareke kuita utsinye, ngavareke kuita nungo, ngavakomborerwe, ngavave ne-sweet spirit. Let's pray for mothers. Thursday, ndini ndichaisa chiziviso chacho, ndini ndichaisa prayer item. Vamwe vese toikomberedza toiisa. Let's not forget our dear mothers if they are still alive. Kana mai vako vasati vafa, haugoni kunamatira vamwe vana mai vese uchikanganwa vako. Andidika saka kana mai vako vari vapenyu, uri leader, uri kuti your wife, your mother, everyone else. Kana uri mudzimai, uri leader, first priority unotangana mai vako. Hatigoni kukanganwa chemberedza takasiya kumusha. Hatigoni kuvakanganwa kune vakanova nashe. Thursday, let's just remember them. Kune vane vana amai, kunevo vakafanana nini, vekuti vana amai vakarara hope, takamirira kurira kwevamanda. Chinongoti Mwari, whatever they did, whatever they achieved, keep them safe until we meet again. Let's pray for women on Thursday. Specifically, I remind the prayer to focus on Thursday prayer. Yatiri kunamatira the well-being of every mother, every woman. Kune vamwe vana amai vasati varopafadzwa nevana ndivana amai. Kune vamwe vana amai vasina varume ndivana amai. Singles department tinova include vama prayers edu tinenge tichivanamatira. Muzita raJesu. Uya upe kuna shese kuropafadzwa kwavakaita. Usabira Mwari. Ini yangu mai mugando mari ndatokuisirai. Kana maita reconciliation ndinobhadhara offering yangu sandauya kuchechi. Kana topa nomfaro Hosanna, hallelujah. Kana topa mfaro Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Vanyabadza vari kundiudza kuti vana vese veSunday school vanodiwa pano nenguva dza9 musi weSaturday. Nditi hanzi ndokupai time paWhatsApp group. Kana muine capacity munomupa 100 rand. Kana musina munongomuunza chete panapa nekuzomutora. Tine kwatinoda kuenda navo. Takamirira kukonfirmerwa venue. Vana vese veSunday school tiri kutora from chi. This time we are 7 to 12. Then 3 to 6. Tichaona zvekuita nawo pamberi apo. This time tikuda 7 to 12. Ne 100 rand kana minayo. Kana musina anongouya mwana.
atimbovasiyanisi. And 100 rand yacho musampe uyai mutipe, because mukamupa akazoona umwe asina azvikude zvakadii zvakanaka. Saka 7 to 12 vana vedu, then boys rese mateenagers, boys woye tinenge tichidya tichitamba bhora tichifara this week. Ndakatogadzira mashutas angu nemashots angu. We will swim. We are going to swim. We are going to eat pizza. We are going to braai. Boys, way. Vasikana vari kuprotesta havana kuswima kwakuchitonhora, but kuvakomana kune kwakudii kwakudziya. Saka Saturday tikati vakauya makuseni vakauya manheru, saka vane zvichemo. Alright, saka leader tikati 7 Saturday, yes 8 I mean, toda kutangira breakfast, toti lunch, toti braai, toti midnight snack. But guys, I bought you pizza for midnight snack. Saka vabereki muriko here uko, ndisapoteiwo ndiigirewo boys. Leader vachauya namaimufundisi, asi ndine ndichitamba nawo inini. So Saturday I'm fully committed to the boys. Pavanenge vakutamba bhora ndikamhanya kuSunday school, but I'm there. And hatirari tichaita futi all night yeSaturday. Boys way. Kunenge kuchifarwa nai. Alright. Vana baba ndofunga mukangomira up pa entrance iyo, vanhu vese mombobuda neuko. North of Ndekazi topinda prayer room. Regai ndinamate baba ndokutendai nezvipo nezvegumi neshoko ranhasi nevana venyu patakupinda muguta. Tiropafadzei, bvisai zvirwere, bvisai zvinorwadza, bvisai zvinorema. Nyasha dzenyu Mwari nerugare rwenyu rufambe nesu muzita raJesu. Amen. Musakanganwewo kuti ndambokumbira kuti vanhu ndakanganwa. Mbewu foni yangu. One announcement, one big announcement. One big announcement. One big announcement. Regai ndikumbire ropafadzo Dawudi auye amire neni kuno muzita raJesu. Urukufarire kokana ndoda umisa pa discipline hanzi tinongofara zvakadaro. Alright, mirai azvidi dzungu. Alright, azvidi dzungu, zvinoda kudzikama. Vakana vanoziya ropa. Takabva futi naye kuma teenagers naye. Chivaula aripo here. Mainzi mavaripo. Vaenda kubasa. Vese avapo. Vanhu vari kufarirei naye wedu. Ndibvunzeiwo munhu ari padhuze nekuti anda mufundisi uri kufarirei. Alright. Musi wa 30 August. Musi wa 30 August. Pane zvakanaka zvakaitwa naShe. Amen. Sister ropa vakakura. Saka tiri kunamata nekutenda Mwari kuti musi weThursday patiri kunamatira vana amai ava vanenge vatowo amai.
hapana vasikana pachechi pano naye. Sister Ropa vakaroorwa. Regai ndikumbire kuti murume wavo afambe achiuya kuno mberi. Vakanyatsobvisirwa mari, vakakumbira dheti tikavapa, vakaunza mari yacho tikainamatira, zvikafamba zvakadini zvakanaka. Regai nditi makorokoto kuna mai Nzima, makorokoto kuna baba namai. Baba namai Chivaula. Vabereki vavo vese vakanova naShepherd Jehovah vakatiitira zvakanaka. She found a home. Vakunzi mai hanzi Nyamukapira. Brother kuna kwashe Nyamukapira ndo vakatora bhandara iyi. Saka zvakatinakira. Mwari verugare vakatigonera from teenagers. Zvatoitawo zvakadini zvakanaka. Onai kufitana kwavakaita. Even ukasafara kana ini dato declare dato register. Daimuti nezuro, go and enjoy your marriage. Don't put yourself under stress or under pressure. You make your own mistakes. Just go and enjoy yourselves. Just go and enjoy yourselves. Saka through the power invested in me, nema protocols ese andakaita behind, I'm blessing them today. Ndo saka ndavasimuta. Chakumbira kuti kuda vangu fugama vakaita zvavakaita izvi. Ndikumbire mai mufundisi vauye kumberi, Professor Naamai, mai Mugando uyaiti ma-office bearers uyaiti turike vana ava maoko. Handina kuona mai Nyabadza pakadai kana vari kure, it's okay. Tichimbirwa zvinyoronyoro makorokoto, makorokoto. Makorokoto, makorokoto, maitorokoto. Hapana chinhu chinonyanya kufadza sekutora nherera yosimudzwa yosvikawo to this is my home. Baba vasipo, mai vasipo, anenge akuti this is my home. Mfana, don't go and abuse, go and use. Go and make good use of here, don't go and abuse here. Mubhaibheri shoko raMwari rinoti awana mudzimai, awana chinhu chakadini chakanaka. Handidi kuzomuona akapfeka musi sketi chitenderera, wamutora aine chiunu ngachinokura chirege kunodzikira. God bless you. Muzita rake. Hazvinawo kunaka here izvi? Hazvinawo kunaka here izvi? Zvakanakisa. Vakomana rorai vari kutopera.
kabheti kakauya kakatorwa mupumhu kaendwa nako ropa mupumhu aenda ngativatoreka ndaropafadza chechi zvese ndaita ko vana baba tikamita next week because nguva yafamba next. Is it okay? Vana baba ngatimitei next week ndotendera North of Ndekasi kusangana. God bless you and continue to do so. See you. My visitors hande pamakaucha 2 minutes all visitors. Far away, oyo, unaje.